Nakona nazotiza kururuka nachienda kana uchita kundana nemusikana napatange paita chemistry kweta vitamini stapasi na ministry kuda kuchikisa maspomo chamuka symmetry to be hard like mathematical geometry msikana ne was deep papa kinoda kumdora chicha chodara kizakuti ndiwe bora msikana kakuramba shime kuti akushora kode pika mafika msikana bunge bora kubinya bora musaito msikana wekumanikiza msikana kakamona nazotiza kururuka achienda kunyewiza kubinya bora musaito msikana wekumanikiza msikana kakamona nazotiza kururuka achienda. Hey guys, I had missed you. Naganda kuswai guys. Right, ingodeza wako over share live. Take yours over share live and please garaine vana venyu pakuriko. Bring in the kids. Garaine vana todakutanga vana to release vana to sara isipaka. Saka garaine vana venyu dedzai vana from 10 years chienda so 10 above dedzai vana vauye bebi mwana muri sei dedzai vana vauye kuva madedza venyu vamadedza. Share the life guys, share the life. Queen maslay gogo tegai wedwe tegai, just share the life gogo machembereda auye pana. Mishonde Urichima changwi we baby wo. Guys, share the life and take others. Upamagara ni vana venyu takakumbotanga ni vana takawirira program yevana kuti besa tiesofish totaura isusu vana tosiya vana veda technology. Nekuti ndaneta kukuratidza zvandiri waramba andimbokunyaradza uri chimwe changu iwe bebi we. Fasi kuri sei guys chingotega wako, just take your somebody else, chingotega wako and share the life, just share the life. Alright, Christine Bolato, Christine Bolato. Vanevana mugara nevana venyu. Vanevana chigara nevana venyu. Tegai vamwe guys, tegai vamwe. Tegai vamwe guys, tegai vamwe move ma share live. Tegai vamwe move ma share live. Anditika tegai vamwe move ma share live guys. Vane vana 10 years and above garai nawo. Nditange nekuvaudza anzivuzire munhu ivuzire munhu anonamata ufunge natural herori. Ndoda kutanga ndamboudza vana zvakaitika. Kune zvakaitika so ine andikuzati kana vana ndichivaudza ndinoudza zvinhu zvinenge zvakaitika. Ndotanga ndavaudza ngano inoitika siwo. This goes to also my single people, my single ladies, anditika nema single men, but mostly zvinonyanya kuitika futi kuma single women because tiri too vulnerable than varume. Saka madedza here vana guys, vana vauya here, magara nevana here titange kana tamsati magara nevana here, vana vauya here. Galatari sa pangalan
right. I hope kuti Grace kuri sei maskara sei mamuka sei maneri vadikani kumatima nenyika muri sei ko guys salibona nini njai ndumela matsira naputi muri sei guys nenda kusuwa guys but munongoza zviwanikwa zvinhu zvinongo sunga zvinongo disturb zvokuti auzo kwanisa kuti unge uri pa live nguva dzese so yeah ndofunga ndo zvanga zviri kungoti tike apo neapapo but ndinenge ndichibatika apo neapapo guys pane zvanzi nice weave ivhudzi rangu iri tinacho pane zvandiri kumboita kuseri uko kumwe kwandiri kumboenda uko handiti muzati chero chemberedzo dzidza saka pandenda ndikaitawo free sanasi pekuti ndinenge ndakurumidza kubuda kana kuma 11 ndodi ndinenge ndichiuyawo panapa saka even ukandiendaona nyaya dzakawanda dzimwe dziri kuinbox dzasati dzareplyiwa guys pardon with me pandinenge ndangoita free chete ndinobva ndangoresponda handitika right nyaya yatauya nayo nhasi ndeyekudai so yesi John Walker nyaya yatauya nayo nhasi kudai so toda kutanga nevana mave navo here guys magara nevana here titange nevana mune vana here titange nevana ndoda kudza vana ava nyaya yakaitika izvo zvinyaya yakaitika iyoyi vana munavo here guys ndipewo signal kuti vana mugere navo here tione kuti titaure nyaya yevana iyi nesocial media iyi tichatongoramba tichitaura guys kuti vana vanzwisise nokuti vana sometimes munoziva vana netechnology dzaveko idzi nesocial media yaveko iyi zvinhu zviri kuitika vanoda kupota vachiudzwa nokuti kana uchimuudza mwana uri iwe mai vake ugere nemwana pasi uchimutsanangurira kuti social media uku zvinozodai zvinonetsa kuti akonda ndanenge achiti mama varoda kundihlovesera zvinhu zvangu varoda kundiporongera madhiri angu handiti munoziva vana anenge achitofunga kuti ivo vanogona kutirova teninya kudarika isusu vasingazoti dzimwe zvinhu zvatinenge tichitori neexperience nazvo tinenge tichitori neexposure kwazviri totozviziva zvinhu zvinenge zvichiitika saka anongoda mumwe munhu woso anongoyangoodza kuti havanangu zvinhu zvinoitika ndezvakadai kunzoko handimaona ini zvakatoitika nyaya yakaitika izvi ndeyakadai saka ngwarirai vana magara navo here hanzi tinavo alright thank you kana muri right here vanangu muri sei vanangu kumatima nenyika kwamuri how are you guys I know some are in the UK some are in Canada some are in America some are here in Africa handitika so guys all of you kids I would like to say thank you very much for being here and I love you all kids and I hope we are moving together and I hope you are listening to me and your parents as well at home. When you look at me as your aunt, right? I don't want you to look at me as a mom because the moment you start looking at me as a mom, then you're not going to be free even if you've got questions that you want to ask but you cannot ask your mom. Then you won't be able to come and ask me because you feel like she's just like my mom. I can't talk to my mom, about certain kind of things. Just look at me as your auntie, right? So that if you are free, if you have something to ask or if you have something to share, something that you cannot share with your mom, just ask your mom to give you my number so that you can call me and then we can chat and we can talk and we can laugh and we can share our secrets. And you know what, guys? No judgment, right? No judgment, and it's private and confidential. We just help each other. I know most of you children, you are at a very crucial stage, the one that we call adolescent stage, whereby, hormones are changing, a lot of things are happening, peer pressure, even in your bodies, and sometimes you can't ask your moms some type of other things, right? Or it might be a case whereby your mom is always at work, especially those who are in diaspora. And you see, our moms are doing shifts most of the times. So you are at home, you have things that you want to say, to ask her or to share with somebody, but as you know, you don't have, right? Just ask your mom my number. Mama, can I have Auntie Melly's phone number? I want to chat with her. But when you call me, guys, don't speak to me with that deep language, English of yours there in the snow. Me, I want to be able to answer you correctly. I'm just joking, guys. And then we talk, right? 15 kana 13 years unge wakuenda ku social media Instagram Snapchat kana kuti kune ma-platforms anenge ariko ansati ndaveri handisi kuda kuti uende kuti kune zvinhu zvinoitika. You kids, you tend to think kuti vana mai varoda kutibatirira, they are looking down upon us, varoda kutidzvanyirira, varoda kutitsikirira, antika because ivo vakakura, antika kunguva yedzakudhara dzana mbuya nehanda. If you don't know who mbuya nehanda is, you ask your mom, she will tell you who mbuya nehanda was. Kuti our mothers, they grew up in the time of mbuya nehanda. Now we are living in the 21st century, right? Or whereby we are technology is dominating in everything. So we just use technology. We don't need people or elders to talk to us. We know what is good for us.
So you tend to think kuti vana mai vanokubatirai hamusi kuda kuudzwa chinhu, to the extent that some of the kids, when your mom is telling you what is wrong and what is right, you tend to think kuti my mother is abusing me, my abuser, my father is abusing me. No, that's not abuse. There is no, yes, of course, we do have, maybe 5% of mothers who do abuse their kids, right? But let me tell you, your mom is telling you to stop or not to go to certain places because she knows what is best for you. She knows, remember, she has been your age at some point, right? As the same way that you are going to grow and become a magogo like your mom, she was once your age. So when she tells you, don't do this, do it this way, she knows she's talking from experience. It's not like she wants you to not to have friends. She doesn't want you to enjoy your life. She wants to control your life. No, it's not like that. She has been there, done that, or even done maybe far more things than the one that you are doing. She knows. She walked the path. She walked the road. She knows what she'll be talking about. But kids, I understand. And most of them are English speakers. Yes, they are English speakers, and we have to also consider other kids that are also in Africa. Yeah, we have kids that are also in Africa. Some who are going to even government schools who cannot even speak English properly, right? So we have to balance, and you have to also consider me. Consider me as well, right? So they'll understand. They'll understand. If they don't understand something, they're going to ask their mothers, because this show, I said they must come with their mothers. I need supervision. And in case they want to ask something from the parents will be there, they can ask their parents. And it's not like your mom doesn't want you to enjoy life to the fullest. It's not like your mom doesn't want you to do whatever that you want. It's not like your mom, she's stopping you from partying with friends and having all these sleepovers and whatnot because she's jealous of you, or she doesn't want you to enjoy just like the other kids are doing out there. And as long as you kids are going to understand, each and every family has got its own house rules. And each and every family has got its own house rules. If your mom tells you, I don't want a kid who's coming inside my house at 7 o'clock or 6 o'clock, you have to abide by those rules. No matter you are 14, you are 15. The fact that your mom is Zimbabwean or maybe your father is Zimbabwean, right? Even if you are staying abroad there, it doesn't necessarily make you, you are now, I don't know, yeah, maybe you can be American or by birth, right? But the fact remains, kana vabereki vakati yakuda kudzokera kuAfrica, apana paunokusiya kana usingakwanisi kuzvimiririra vanotodzoka newe, chatinga kudzisa shona kunoku. Anditika saka listen to your moms. Muzive kuti vana mai, and some kids are better than their parents. Mind you, some parents are oppressive and enjoying celebration success here. Tenders, if we start by saying that here we are dealing with 10 years kids and above. If we start saying that now, then we are kind of, giving these kids green light from what I am saying to what I'm trying to help them. Don't do this. And we are like, because all of them, they will say, Isusu, we know better. Right? Like, we know better because there is technology, there is a lot of things that so to oppressor. But remember, if I tell my kid, and this put out to you 10 days, remember I was there, done that at some point. I know the consequences, right? And it's no longer safe, especially in these days. Remember when we grew up, Isusu, all these funny things and even the world or even the places that we are right now were not as dangerous as they are right now. These killings that we see and read every day in the news and whatnot, it was not there. It was there, yes, but it was not as they are right now. You can send your child to Kuma shops. Like, for instance, those who are in South Africa, they know what I'm talking about. You send your kid to the shops up, Kuma 6 up, I don't gonna sadzoka. Manato kidnapiwa. Karata manato uraiwa. Uzo ezerwa ya aboti. So it happens, So the moment they took then we are kind of giving these kids green light to because she knows what is best for me. Even if I am to call mine right now, they tell you say we know everything. They will tell you that. So what I'm trying to say is, Vana, when you go on I can't tell you what to do with your phones, right? Because you already have those phones. And we can't tell you what to do, but I'm just saying here I'm just here to tell you, be careful when you go on social media. Be very, very careful because, there are kids, there are people
some kids of your age also, and vakapinda mumacults. Some they've joined Satanism, right? They are drawing other kids that are innocent like you and into their things. They want to take you closer to them so that they can make you join their whatever, their cult clubs and whatnot and whatnot. And then when you won't be knowing anything, you won't know anything what is happening. You think maybe I'm just a friend. You know, I met a friend on Facebook. This person is cool. This dude is so cool. Like, you know, my mom is boring. My dad is boring. They're always telling me not to be on social media. You know, this dude is cool. He's always very supportive. So, you know what? I'm going to F-word my mom and my parents. I'm going to go with this one. A friend that we met on social media. Right. Here is the story that happened. I want to tell you. When I tell you something, I want to tell you with a reference. There was a girl, and there was a girl, and she was only 14 years, right? At 14 years, you know that stage in life, which is a very crucial stage, So, exactly, Lauren, exactly. So, this 10-year-old child, a 14-year-old child, it's a crucial stage. So, manaka tanga kupinda pa phone, especially not phone, yanga laptop. Ndokupinda pa laptop, and vanamazano tikuvatengera ma laptop achititema homework. Instead of making homeworks now, they are now going on social media. Mukatisa ma laptops evana venyu akazara zvinhu zvinoyera zvinhu zvinokomba. Mamwe ma apa musingazivi ma old school. Antika vanava vanawo antimaona avanenge vakajoina. No, she went no vaitanga kutaloki because apparently according to her, she had started this yandikutaura adolescent stage, ma 14. So the mom, she knew. So she was on the guiding step here, kuti mwanangu apakata mistake. One mistake, it's a mistake for life. So she was always telling her, you know what? I don't like this one, a friend. Continues on one of this, and she thought she despised her mother full time. My mom, she's not cool. My mom doesn't want me to be next door, and my mom doesn't want me to go there. You know, she started despising her mom. And actually she started hating her mom. So whenever the mom was coming back from work, she would lock herself in the room. So ari mu room mami andimai kuti vangu vasingadiva nanoenda kuma next door and you have everything in the house and exactly Tinashe, thank you. Let me try and pin your comment so that others can read it. Right. So ndimai kuti vaiti andidimwana enda next door kunge inini andidimwana ndifarire munhu anopinda mudzimba dzevana achididi because I don't do that. Ndiziva ma consequences azvo. Anchakudza imwe gore tichikura kuti takaona ini nyaya dzevana kungopinda maraini chichakazoitika antimachiona right. Saka mwana akapesera kutanga kutovenga mai vake kuti mai vakutondibatira mai havasida ndifare mai, you know, zvototipanga patove nefiction isingaiti. So this child now she turned to social media antika akabva aenda kuFacebook ndokuno create Facebook account yake kuya akutanga kuinvite my friends. So ari kuinvite my friends kudaro antika akatanga kuwana ma friend request hobo until when upload my pictures are very sexy and vachi upload. Remember pa social media pane vanhu vekuti hana basa ne age yemwana and vamwe vana they tend to put makore pamusoro than makore ake chaiwo hamino tani vachizvitirei antika mwana ya hamino takaisa makore mangani pa profile yake ndobvataka ku request vanhu ndobvataka ku request kwawo antika and then each and everything chaitika mbama ke mai vake vakamurambidza kuti hausi kubuda uchienda kumo, she would go pa social media unonyora mai havasi kuziva kuti mwana atove ne Facebook account. Avazivi because mama wangu akati handisi kuda Facebook account muno, handisi kuda zvimafani apps zvenyizvi, handisi kuzvida munoita zvechikoro. Andimona. Saka panenge akazvivharira time yake pa laptop paya. Changoti akangoita uskwabhu namai vake chete. Aimhanya should quickly run kunonyora pa Facebook. And then remember, zvandataura zvakuti kune vamwe vana vari evil. Pakaita musikana mwana yani 14 andika but vana moziva vana venyu vedu vemazuva anaya vanodya ma-GMO aya mabhodha awani tikatomisa mwana ne14 years apa ngati 14 munoramba because anenge akatotamika ne17 kana 18 hani mazviona. So pakabva paita one musikana anga akazvita ne18 ndokuenda kusenda friend request. Asenda friend request kumusikana uya, they started chatting, right? And then this girl were 18 years and paisa musikana uyu mama uyu mapost yake every day kuti my mom is not cool, I hate my mom, you know, things like that. Achinyora zvinhu zvakadaro pa Facebook. This girl was the first to comment kuti you know what, vana mai vanobowa singatomboiti andiwaona and vanotobowa, you know what, if you want to talk I'm there antika and akatanga kutaura mwana yake akatanga kuvhura masikiri dzemba mawo kuti baba wangu vakaenda fungu asadzakura antimaona akatanga kuti ndawana chi tine a lot of, you know, things in common na sawira wangushu
Antika kusvika vabvunzana unogara kupi awanike vana vari kugara ari kugara mune chimwe chitauni chiri panext nepaigara musikana uya vari friendship hwavo. Antika one day zvikanzi would you like to meet for an ice cream ice cream menyaya. Antika zvikanzi that would be cool. Zvikanzi but I don't have money and my mom doesn't allow me kuti ndibude ndichifamba ndichienda kwese ikoko. Zvikanzi iwe pane matricks mani masikana vari kutaura ava buda nepahwindo. Antika fine ndino something chekuti ubude. Antika mwana katika kubuda nepamahwindo achienda kunosangana nefriend yakeyo muchitaundi chimwe changa chiri panext door painda ipapapo. Anditika saka ndisingazviti mwana ane 14 years uyu anga asingazvibvunza kuti uyu mwana ane 18 anga kutodriver what is really going on. Haana kugona kuzvibvunza umwana kuti chii chiri kuitika. Right, vari kutora mwana uya vari kuenda naye kunotengera ice cream ndibhururuka uya ari kumudzosa pamba achidini. Mai noticed kuti no something is wrong, pane zviri kuitika. Mai ndokuvandira ndokuona kuti mwana ari kubuda achipira chijamba achibuda achidi ndobva vagara pasi nemwana. Anti vagara pasi nemwana ndokutaura nemwana wona mozati nyika dzatiridzi vana abvumidzi kurohwa. Saka the only way thing that you can do nokutokwanisa kugara pasi nemwana utaura naye. Antika zvari kuita ndisi kuzvifarira things ndobva vatanga kutaura nemwana. Andi but already mwana mupfungwa dzake manje remember ari kutorwa ari kuenda nemusikana ari kuenda naye kupi kwari kuenda naye ku mupfungwa make akatona kuti iyi life iri bo mai vari kundikonesa mafaro mai vari kunditadzisa kufara mai vari kundikonesa kupombonoka. Andimaona and then she would go futi ononyora pafacebook kuti mai vangu vazati zvakati uye musikana was always there. Antika to comfort mwana uyu. Andimaona and to relate kuti vana mai vanoboha. Right now musikana yakuisa plan yake muemotion izvo musikana uyu tererai muri kunzwa kurikuinda nyaya izvo musikana uyu anga asingashandi ari 1 handi vaishanda vari 2 nomwe mukomana yanga iri boyfriend yemusikana ane 18 years but mukomana was 25 akura kwao 25 iyi mukomana aita zvokutransporta vasikana izvi achitengesa vanasikana kune vamwe vanhu achitora varume amene paindaneti apa pane mawebsite achiona obhadharisa mari here kana abhadharisa mari murume uya ovata nemusikana uya iye ndiye anopuwa mari iye anenge achingodhraga vasikana vaya achingovaisa madrugs chete andimazviona vanhu vauya vobhadhara mari voya vodini musikana mwana ari kungonyora pafacebook kuti ari musikana inobva asvika pakuofa musikana mwana uya yawe 14 years accommodation zvikanzi iyo why can you not leave your mom because I'm staying alone. Antika I'm staying alone. My mother ndakakudza kuti my mom vakazodi vakadi moms are not cool and moms are not cool. Iwe chisiya uye kuzogara kunoko. Mwana akati nechikoro kakuti sio chikoro kako. Mwana akati ndio opportunity nanitsvaga ndishaya kai. Haana kuzota kunowira mukana mamupere. Mwana bag rake azvikanzi chero kasiya hembe unodzwana kunopo. Mwana ana kutora hembe dzakwana kutora secho rake ndokuisa zvinhu muzbag. Antika ndokuti mubuda mabudira kaanoita yaya ndokutoinda ndokudisappear. Mai vadzoka kutsvaga mwana haachaningiri mwana haachabati foni haichapindi foni yakumenda kuvoice nokuda mai vangu vabhlokwa yakati foni yanga nditorwa ndizivi mwana aya atorwa nemusikana uya nditika vaenda vese kwakuti ku1 room surprise yemwana akanoswa muhotel vachinopinda muhotel pakanopinda muhotel chinzi right now tikufanira kuita heva fani tiri panapa pane pati chaitwa panapa time and what not mwana uya haana zvakafunga vachinopinda muhotel mwemya vakana pane mukomana akanga akagarapa anditi mukomana agere pasofa papaya mukomana kutoti usvikanzi she's beautiful nemusikana yanditika ndauya naye mukomana ye haana kumboita zvemachii zvikanzi kurumidza kubvisa hembe dzako musikana akati no mwana we14 kubvisa hembe zvikanzi bvisa hembe dzako zvatochinja kamasamba atochinja mai mwana bvisa hembe apa hauchabudi wapinda mazviri kuti uchibuda manje vanotonga itoriteri yavo haachakwanisi kubuda mwana yatoona kuti aizvi pane futi dzirapo pane chii mapanga ndokubva bvisa hembe dziya tendeuka hamene twaita sachiwa tendeuka zvikanzi uyu ndiye chaiyi antika mwana yatonzi vatapo atobayiwa jekiseni riya andimaona atobayiwa jekiseni kuti mai wechita madrugs ayajaire here mubhodhi kana kuti andizivi atobayiwa jekiseni riya riya antika first client ichitofanirwa kunzi we have here tauya achitoga mapictures akashama zvazvo zvainzi bvisa ndokutodi and everything kwakutotumira customer yanga akatomira client antika client ikati anototi andiwe boy saka vaitanga vashandisa vaita mari naye achitsvaga varume vachiyachera nemwana ya kusvikira vapedza naye ave scrap ane madrugs aya then vozomutengesa kune vai vanotora voindisa saka rangatori game ravo saka vanhu vaingoparita pasocial media ndopavaitageta ikoko kunotambira vana uko ndokwavaitageta musikana ndiye anenge ari paforefront ndiye anoita basa rese rekurequesta kutaura achidi kusvika nguva yekusangana votora vana vakawanda vanga vatopinda muchigame ichi andimazviona right zvadaro paya
musikana yatodhosiwa murume watouya panenge pachiya mazibaba mazisekuru nevana vedu vandataura mabhodha baba yakune mamati mapredators asingatombofungi kuti kana basa nazvoti mwana wandiri kuratsikirira uyu izera remuzukuru wangu kati izera remwana wangu azvifungi anomuona akauya client vakapiwa mari yavo akarara nemwana uya antika arara nemwana uya kudaro mwana pamwana anga ari musikana mwana kanganiswa kangasadambugwa vapiwa mari yavo vaya vanei nazvo antika 2 days vakutomunesa anani kasina kupora vabaya futi vamene website yavo vaposta futi mapictures aya anoita makeup adi mwana yatove kuti uku mai vakungotsvaga mwana mai vati zvino muzati vana mai vasvika papoint yekuti sometimes ndakundikana hangu ndakonewa mwana ndakungomurega saka mai vakavana kuripota ipapo vakafunga kuti ndeiyo seje yekuti ndamukonewa mwana ndamukundikana last week tatakagara pasi tichitaura nyaya yekutiza pamba achienda kunosangana nevanhu vakava right now iko zvino mwana angotiza pamba ave ne 3 days pamba asipo havana kuzati mwana atori mukana mamupere havana kuziva kuti mwana atori padanger kwavanga varuko mai vari kutry phone everyday mweyo kugrodza uripi mavoice notes vachisiya mavoice mail vachisiya mwana anga respondi phone yemwana haisi kupinda anomaona vaya vari kutsvaga maclients ari kuona kafresh mwana vari kuva vachibhadhara mari vachirara nemwana uya vopuwa yavo mari vaya vobhadhara hotel kutoita zvavanotoda mwana ya imomo muyamya kusvikira mwana ya anongatomuchinja identity ndofunga kana vana vachinge vatorwa here vaende kuko vanochinja identity yevana atopiwa zita rimwe nesenemi imwe okay sezvinei mwana uya manje atona kuti ndapinda mukana vamupere vana kana if whenever we are telling you something as I said earlier on you tend to think that moms are not cool, but the moment you land yourself in a problem or in any kind of trouble, the first person that will think is your mom. That same mom who's not cool, that same mom who is boring, that same mom who doesn't want you to go and gallivanting out there is the person that comes to your mind first when you are in the midst of a problem, right? Mwana wene kwamba kwanguwazo funga ti mai vangu izvi zvada kuita izvi anomona viki kudaro second week mai vakati plus inside your gut sembereki pane zvaunofila vazinda kupolisi mapolisi akati wakakamirira vakati no mwana was rebellious saka ndafunga kuti mwana atove pasije yekuti atiza kumba achididi nokuti ndanetsakaibuda pamahwindo achididi nokurondedzera andika todi foni yatrace kwa foni yakaguma kutaura yakaguma bata signal musi wabuda pagedha achidzinotsikana bvisa foni dzimafoni pepa pasina pekutangira kutsvaga kuti votsvakepi mapolisi ari kungoisa mapepa pese kuti kutsvaga mwana uyu tikutsvaga mwana ningamuonawo please missing andika pekutangira lead cheche yavana antimaona lead yavana kunotora mungikiri anti chipacha chaenda kunoti laptop yake mwana yanga abudana laptop anti vanga vachifamba nanofamba nadzo laptop idzi vachinda nadzo achiti kuenda kakunogara kwa bro wangu laptop yangu pa Facebook apa andimaona ndokuna laptop mukomana yanga tosvika mva tori laptop yangu atotengesa futi andimaona mai wakubvunza kuti saka mune masiro hapana chavanoziva vakangotenga laptop akapowo mwana hapana kana chavanoziva foni kuti mapolisi ari kutsvage trace hapana pekutangira foni yakainda laptop yakainda panga pasina kana lead kuti mapolisi obuda akananga nekupi sezvinei musikana yazvaoma kuya vedu wemwana 14 varume vari kuchinjana every day vana vakutoita mari nemwana uyu andimaona vakutoita mari nemwana uyu madrugs daily vanenge vachisupply madrugs vachimudhoza anditika uku vachitotsvaga varume paintaneti varume vachirara nemwana vachibhadhara basi mari andimaona mari asingapu iye vatomuchinja dress vatomuchinja style and everything sezvineiwo one day vanhu vaya vabuda vavaita maranzi anga atobva kurariwa nekurara nechimwe nemumwe mudhara anga apinda imomomo maminista iwaya anga abva kurara nemudhara yanga abhadhara mari yake svinu anditika thank you lady abhadhara mari yake kudaro sezvinei vakufara vakuenda pachihotera pavaive ndokupa pane chibhawa pazasi ndokukanganwa foni yemusikana uya yesi rimbai mashava mori sei ndokangana foni yemwana uya anditika ndokubuda vachifarira mari yangu apiwa naminista anga abva kuvata nemwana mudiki 14 years uyu ndokangana foni mwana uya ari mukati memadrugs kudaro asi mufunga dzakanga kufunga mai vaya the boring mother anditika the most boring mother in the world vaya vaita I feel like killing my mom atinyora pafacebook ndovakataka kuya mufunga dzake ndokubva ngogireba ari mukati memadrugs kudaro ndokungobata foni muri kunzwa akadhakwa kudaro tsvaga ndokudhaidziva namba dzamai ndokudhaila namba dzamai mai ndokudavira foni ndokuti uripi ndokubva aita knock off nemadrugs aya haana kwanisa kutaura handimaona kuti ndiri papi akwanisa ngoti mom help me I'm in a problem mai where are you akabva dzima madrugs aya abvadi atotora munhu foni yakadaro paipai handimazviona mai vaya vakati no mwana achapindi vakufona foni amwenda kuvoicemail ndopa vakafonera mapurisa
sezvinewo mwana yapa akakanda foni yaya apa adhakwa kudaro anditi vakanoita kuda zvinenge 3 hours vari mubhawa foni yaya mwana yapa akanodhakwa nemadhasa chinova tafonera mai vakati chiti help me foni yanga ichingori on saka pai vaizama kufona yaingove engaged but haisina munhu anodayira saka mapurisa manage to trace chi ndobva mai vafonera mapurisa 3 hours mapurisawo it was enough for them kutrace kuti chi namba yafona iri papi handimaona yafona iri papi namba iyi vaya vari kuzasi vari kufara kavari vaita mari yavo vari kudhakwa vatoronga zvokutoti ngatitore chi anoti totora foni antika titore foni tinde kupi kune rimwe bhawa timbonofara mutongapuwa mari naminista ndokudzokera kurumu ndokunotora foni havanicha vari kuziva kuti kune foni yambofonewa kwakutora foni kwakuenda kupi kwakudedza cab kwakuenda kune rimwe bhawa mapurisa awana location yanobva yavanidha pachihotera paya pachihotera paya mapurisa achisvika achibva abudisa picha yemwana uya kubva tikunewewo pareception mwana uyu unomuziva wakambomona uyewo pareception ndobva abudisa vakadhavo vakati ndakamuona mwana ari murumu yakati ndokutaura ndochakaita kuti ave mwari wake mwana yeye antimaona mapurisa achinda papa achinosvika kudai achinovhura akarohwa kane drug haasina kunzwa chinhu achinoka vachibva pasa dho andimaona vapasa dho ndokwana akavata ndokumumutsa anti achimuka akubvunzwa kuti ndiwe ningi yakubvunza zita rake akuti handisi akutorambira mapurisa kuti handisirini akutaura zita rakapiwa riyariya nevanhu ava kuti kubva nhasi wakushandisa zita rinonzi ningi ndo zita rakushandisa mapurisa akatisada kuita mapenzi ndiwapo kwakumuburisira picture kwabva vamutora papai handimaona kwakumutora kwakumisa pasafe place vamisa pasafe place kudaro kwakuchimirira vaya dziya mhandu dziya dzichiuya mhandu dziya dzichiuya dzakadhakwa ndokubatwa kwadzakaita handika dzabatwa kudaro mhandu dziya handitika munovasa mapurisa ndokuchirikitwa ndokuwanikwa kuti vanga vatotransporta vana vanokwana kuita 87 vana vanga vaendesa kune dzimwe nyika ndisingazitiona vanozowanikwa here kuti vanenge vatorova mhenu anomaona asi chavazongonoita vanongoenda kujere handika vana vanozowanikwa here kuti nazoziviwo ipapo anomaona 87 vana vavanga vatransporta vavaitamba navo vaitorarama naizvozvo izvo chigame chekuti vanodai vodai votora vana vevanhu vapedza naye kumutambisa aita ave dhende votengesa oinda 87 vana vaitsvagwa vabereki vese vana vava vanga vakatorwa ndokusungwa kwavo izvozvo ezuya seingudaiso vakapiwa makore avo antika life in prison without parole vagere havo mujeri asi vana vevanhu vakadi vakadisapia vana vevanhu vakarova vana vevanhu vakatoinda kuti vachazowanikwa papenyu hapana anoziva kuti vachadzoka here hakuna anoziva uyuwoyo akangofambaona mwari wake antika munhu akazomusevha futi vaya mai vainzi vanobhuwa ivo vaya ndo vakatanga kuya mupfungwa dzake antika zvose zvichiitika izvi baba vaitikwa I wish I could go and stay with my father. Where was he to be seen? Nowhere. Even baba pakaudzwa kuti ndonya yakaita kuti namacho dhila nenyaya chekukoko, he was never there. Antika. So in other words, in a nutshell, what I'm trying to say is kids learn from this. Antika. These are not just random stories, mere stories that I picked from a book and decided to come here and tell you. No, these things are real. These things are happening. Zvinhu zviri kuitika paFacebook panapa, zvinhu zviri kuitika kuna Instagram, zvinhu zviriko. You have 5,000 friends, right? Ndiva munenge muchida kuti uti ndave 5,000 friends dzangu dzakakwana. Do you know them? No. Pa 5,000 friends dzako they are murderers. Antika, they are murderers. Pane ma pedophiles iwaya, antika, pane ma rapists. Anditi, pane type dzevanhu pa 5,000 friends ava dziripo. But the thing is kana vachiya kwauri ava vachikuza kuti ndino ndiri rapist. Vanouya vari vanhu vakanaka, ari ma good friends, vachikupa support zvaunenge uchingoti you are going through. Andiona zvaunenge uchiudzwa kunzi usaita chakati iwoti avaiti ava ndo vanotoita. Andiona till the day they decide kuti vakutambe rafu, ndipo unozoziva kuti pano pasi ndo zvazviri. So this social media, as I am saying, be very careful. What I'm trying to say here is be very careful who you talk to, be very careful who you meet. Ma dates even linga masangana pa Facebook ay konzi let's go for a pizza, let's go and for some beggars. Antika you are going for a beggar with who? Do you know that person? Have you ever met that person? Ila kuenda kubega kupi kwa unaenda unaenda kubega unomziva muni yeye ma intentions zake unokuziva ningirikiri yeye ifeva yeye kubvisa mwana wemva namadzihwa anengane chaanenge akatoteya. Antika you can get raped. Ukarapiwa ukasiwa rumpenyu tutupada. You get raped most of the times when they rape, these rapists rapes you. They kill you to eliminate what? Evidence. Because unenge wavaona. Anditika saka unozoza vaprisa kuti munhu akandibata akadai. Saka they make sure kuti after raping they destroy evidence. The evidence is you. They eliminate you, they kill you so that you won't have to say anything kumapurisa.
Saka, be very, very careful when you use your social media. Antika, use your social media wisely. Be very careful. Antika, your mom, if you say to your mom is boring, Antika, find a way of sitting down with your mom or find a neutral person. Antika, I think my mother is oppressing me on this and this. Don't fear your mom. Antika, your mom should be your best friend. Sit down with your mom and tell Mama, I've got a problem here now. This is the thing. Antika, must sleep over ina ndikakurambidze kuti ndake must sleep over musaenda kuma sleep over musadai andika but kana muchita kuma sleep over achewayo make sure your mom knows where you are going. Don't lie to your mom kuti ndikuenda ku sleep over kwana Nicole and washo kwana Nicole kwakakuita till deal na Nicole because Nicole akaenza nevari kukurawo andika Nicole my mama akafona pana kuti ndiri pano andika ndichamboenda kuona my boyfriend and whatever will happen there no your mom won't know vanenge vachikuziva kuti mwana ari kwana Nicole kushamwari yake you are shift a destination or so be very, very careful. Susan, be very, very careful. Be very careful what you wish for. As much as social media is cool, right? But it's very evil. Every evil person is now on social media. Every evil person that you know, they are on social media. As I said, murderers, rapists, what not, they are here. Varipo. Some might be even here on this platform watching, and they're even insulting me. They are here. Some might be here. They are everywhere, but do we know them? No, we don't. We cannot identify them by seeing with their own eyes, our own eyes. We can't. So be very, very careful. Be fearful of something that is called a human being. Social media, please put it to use wisely. And then don't ever despise your mom. Despite your mom, my mom is not cool. My mom going to my game. Your mom has been there. I was once a young girl, and I turned it out. Chaizvo pataundi ani murikona ndikazokurauka ndikazochemberauka. So your mom has been there, knows that shit that you think you is the coolest. She has been there, done that, so she knows. So Vanangu, if you are there, this is what I brought to you today. And I don't know if there is anybody, any kid who wants to ask me a question. It's your time. I'm just going to give you 5 minutes or 10 minutes. You ask your questions, and then we go to the adult show. And so I'm writing your number. Let me just pin the number. If there is something that you want to ask, and more, you can call and ask. Right? If you are not comfortable to ask here on the show, you ask your mom. And my number. She'll give you my number, and then you can call me when I'm alone, and then we can talk. Whatever stuff that you feel like you can't talk to your mom. And call me and we'll talk about it. Don't worry to think Auntie Mendo will talk to my mom. She'll tell my mom about this. No. I will not do that. That is I could say. So if you got something to ask, if you got something to say, there is my number. Okay, all right. There is my number. And you can call me right now and we talk. If you're not free to call me right now, just steal my number on my phone. Steal it. Take it. And then when you are by yourself, when you are alone, just know that if you are abroad, it's a South African number. So you have to put a code, right? +27. Then you remove the first 0. +2784. Then you can just call me and then we can talk. If you think maybe you're having a problem with your mom, you are not reaching an understanding, please, if the kids comes to me and I approach you and say mana andifonera zvakati parikuti zvakati taurei, don't be kana tapedza kutaura papai moenda kunotumira mwana wangu achitaura nasimeni unoziva and this it's for your own good, it's for their own good. It's for their own good. Apana nojaja munhu pano. Evanguo vana vachatonongawo vanomhanyira kwari kuti tinona mama chitara ningi tichatofonera mbruwe votaura naye andimbofenda katojaja kana kudi chandotora is for their own good. Because mukadaro manje vana vacho makuwa convince ningi pasina kutaura kana anything, the problems dzinenge dziripo hadzifi dzakapera. Azvifi zvakapera. Saka let the kids be free
kana vakauya kwandiri kana vakaenda kuna anti vepanext mashamwari yako kana kupi kunotaura kuti but I'm having a problem with my mom on this issue, this and this. Allow the kid to vent whatever she or he thinks is the problem and address it in a good manner nemwana. Until what you are looking for, guys, is a very good relationship nevana vakuti vakwanisa kuita free kwamuri and tell you vasazita zvokutiza vachibuda vachitiza chinda kwaninga chinda, you know, the other ways dzekuti vana vakwanisa kutaurwa navo zvakanaka and then ito zvongosovheka zvakanaka. Vana, let them be kids, let them be free, right? So if we don't have any kid to call, then it's fine. We go into the second stage. To the I hope and the kids feel free to stop and to open up to your strength than exactly. I'm saying this wasn't shown up on in Nivangano Manakuna Manfundis, Vanototi Vana Vano Manakuna Kundirevera Ikoko, Dukwanda Kunoreva Kuna Manfundis, Dukwano Manakuna Mama, Shkasade Kumbanama, and also Antica Vaperek, Antica Vana, Veda Vanda Kuna Matiwa. Let's keep on praying for our kids. Tsarige kuna matra vana vedu. Antika rambai chivesa pamina macho. Antika tisanyoso yo futi too strict navo vana. Because kanya ko futi too strict navo vana. I don't know. Kungotaurawo but munhu nechi ane mafungiro ake one maonero ake. But kungoonesana nditi and kuti ndosa zvese. Nyangwe nditodawo help navo vana ivava. Animona. Because sometimes they become so stubborn kuti noshout naimari, what is this? Kuti urove futi azviiti nonosungiswa nemapurisa antimashona. Saka anzina yes, try and talk to them. Ndizvozvo, try and talk to them. Vana zvakanaka gana navo pasi, be their friend. Iva friend yacho utaure naye everything. Vana vanyatso kusununguka, so vana vanyatso kusununguka antimaona vasununguke vanyatso kuti vanotaura nemi antika vanotaura nemi vana vanotaura nemi, right? So now you can release your kids, guys. Kids, wherever you are, auntie loves you, right? Auntie loves you. Please take care of yourselves. If you've got any other account on your platform, on your Facebook page or your Instagram or TikTok or whatever, Antika, that you've got queries with your singers, please just go and block. Go and block now. Don't wait. Don't even ask. You met on Facebook, you can block on Facebook. You met on Instagram, you can block without even meeting. If you see you've got a friend who wants to talk things that you don't understand quite well, please just go and delete. Don't ask questions. Just go and delete. Just go and block. Period. Nyasha case will say exactly my twins. You're my first born challenge and exposing your kids to these pedophiles. I don't know, but if I know it, let's let them do. But I mean, no, just block and report. Can I see whether you are 14-year-old somebody, a 15-year-old somebody, this guy is comes to you and tell you know what, I want to do this to you. I want you to show me your breast, send me a picture of you nude. Block that guy. That person is not good for you. You concentrate on your books. That guy is a rapist, a pedophile. Block and report it. Period. Hey. So guys, chita kuti vana vaende zvavo. Timbopinda mutopic edu yanhasi. Topic edu yanhasi, guys, just a simple topic. Topic yakakumbirwa nevamwe vanhu. Sezvamunozati mazano matopics angu anenge akukumbirwa nevamwe vanhu. Anditika kuti tokumbira mbotara nezvakati anditi hanzi dai kusina covid ishi. Covid yakadai kuuya ikavharira kuti vanhu vakawanda vakwanisa kuitira zvemavisa nekuenda kune dzimwe nyika nekudi antimazviona. Vanhu vakawanda vanga vane madreams ekuti inini I want to go to UK and have a life there. Umoya oti I want to go to Canada and start a life there. Umoya oti I want to go to America and start a life there. Umoti I want to go to South Africa and start a life there. Umoti ku Botswana, Namibia kuchenda zvakadaro antika. But how is the life there? Kune nyika dzise idzi dziri kutaurika idzi anditi diaspora Africa, Zimbabwe, Africa, including Zimbabwe, South Africa, Botswana, life yachekambambira say let's share. Knowledge is power. Let's share. Let's try and educate one another. Tizive. Because chokade you find kuti munhu anogona ku I don't know. Antika munhu anogona ku
apply visa rake oriwana andika because we are seeing vanhu vagara vari kuchando kudhara and according to us tichiona mifananidzo we think everything is okay, everything is rosy kunyika dzavari anditika so ndoda kuendawo ndoke sekuti munhu anongoenda kunda musaira kwekusvikira hana waenda kudiaspora kuya wasvika kudiaspora kuya wakugara kutrain station anomuona kana kuti wakuenda kunogara kumarefugee anditika wagara kumarefugee mapepa aya hachawanikwi kuti ushande hazvichaiti kuti ushande anomuona kuti uite chekuti uite hapachina wakungochengetwa uri kukuya kuya uzosvika upenyu hausi hwedu ndewamwari mwari zvinoitika hauzisika mangwana munhu unogona kufa chake chako ariko hana hama hana chii unozodzoswa nei kuno kuafrica mari chaindege kuti adzoka kunobheka kuafrica kuti munhu wenyu akanga uya azodai zvinoita sei hanzi ndini wacho warida kuendawo kuchando thanks netopic iyi yes I know vanhu vakawanda vanoda kuenda because kana tichiona vanhu kuchando right now vari pano guys ndine phobia yenhunzi handimbodi kana kuona zvinonzi padhuze neni handimbodi handinoti ndakatsipa sei handimbodi kana kuona zvinonzi chindifambira padhuze neni ndobva ndafunga kuti chabva patsvina chakuda kuya chindimharamhara handimbodi antimaona chakazuri sei mwanangu saka ndonyaya tinayo guys hanzi coming to UK has been a case for other people's marriages, children. Exactly. This is what we want to hear, Susan. Thank you very much for raising that up. No, that is you. So this is how we are going to do it, guys. Thank you, Rati. This is how we are going to. Botswana, UK, America. You call, Antika. Do we anomuona handipodi vanhu vanondondiseka chaiko kuti makaroiwa here ndoti handipodi kana kuona chinhu zvinonzi nhunzi nebete zvondimara zvisingaiti bete nenhunzi handimbogoni kana kudya ana ndikangona bete pasaida anomuona sai so guys you phone you represent your country yauri wotiudzawo magariro enyika yauri handika kuti kuri sei so that vari kugadzirira mapepa vari kuda kugadzira kuenda vasati vadyirwa mari kana vasati vatambisa time yavo vachisunga vachienda vazive what to expect kana vasvika kunyika dzavari if you are in Australia tipeiwo machallenges nemadisadvantages nemaadvantages ari kuaustralia kana munhu achinge asvika munhu auya achiziva handika kana afika kuya ikoko handiti kana uri South Africa tipewo maadvantages ako nemadisadvantages ari muSouth Africa ekuti vanhu vari kuda kubva kuZimbabwe vachiya vauye vachiziva ari ku-UK same America same kuti vanhu vaya vakaziva nokuti social media yakazara kunyepa yakazara nhema ndikangonotogwa nedress rangu nepicture yangu nedress rangu ne50 rand kurekwa pepusto apo ndakafitwa ndakachena handika moto makufunga kuti ava vagere mushuga ende vakagarika and everything is rosy ndoda kuendawo hanimaona but zvikazogoreka kuti wapinda mukati meupenyu hwangu chaiwo mukati melife yacho chai kuti chiuya uzoona unoti ndidzosere henyu kwabushu kwandakabva nditengerei tiketi rebhasi ndidzokere kumusha kwakuri nani handi muri kunzwisa saka ndoda tibatsirane handika tibatsirane era soko nopenga chete putseki ndoda ungayagozonitaurire hewe muyera soko ausikona kuti ndiri peni wacho ndiri peni ende peni bhudhi vangu chiyestaira wandisetsa ani maona saka guys toda kutibatsira nhamba dziripo ndakapina handitika vari ku-UK kune vari kuda kuyawo ku-UK mavaona vachinyora mucomments chivaudzaiwo handitika maadvantages nemadisadvantages ekuuya koko kuti what to expect and what not to expect vari kuda kuyawo muno mujosa timu josa tokumbirawo hanzi naana sivanda munin'ina wangu ari kudiaspora hanzi ndoda kudzokera kumba ari kwaari kokoko ndiyanitoziva kuti nemhaka ye ari kuti ndoda kudzokera kumba handimona ndozvatiri kuda kuti hwisise kuti zviri kufamba sei hanzi ini ndoruka musoro kuno kusouth zvinokwadhakwa munhu wese akuruka ndodawo kuchando ndimboona kuti ndingachengete vana zvino mari yevhisa pakaipa right nyasha case thank you very much rega tinzwe variko kuchando kuchando kwakasiyana-siyana ndika vari kurikowo musoro kuti zviri kubhadhara here anditika all right and then we've got another Brenda masana Australians in I live in Australia advantages takaunzana namai vedu who got visas nenursing kukanzi mai vashaika ndinoswera ndadi vanononigwa ndasvika ndo advantage yangu yandinayo yoyo muno muSouth Africa ndo advantage yega ndinayo disadvantage iri muSouth Africa munomu disadvantage iri muSouth Africa munomu ndeyekudai crime
izvozvi uri mumba kudai, wagara mumba mako kudai, antimaona vanogona ngojamba majurawo aya. Hamuna zvavanoita vodisconnecta makamera aya. Handika unoka kana vangopinda makutovatiswa pasi mese nefuti idzi, makutorepiwa varume vakatarisa, makutourayiwa, especially maIndia ari panguva yakaoma, because vanenge vachinzi vanochengeta mari mumba, havaendisi mari kubhengi. Ofuchi mazano vakuendisawo mari kubhengi. Handimaona matsasai apanouya hangoti tatora mari toindaka, vanotanga vamboganga voita zvinonyasira nemukadzi wake wemunhu, vapedzera zvinonyasira nemukadzi wemunhu vochichikumanikidza kumuvhura pane sefa. Handi mari dzavo dzava nemabhizinesi avo dzinenge dzichigara mumba, vonoizvomora yose, vodii, votobuda nemota yako zvakanaka chaizvo, pasati anosuspect, vobuda voinda. Saka ndo disadvantage chi iri munowo, crime. Ukaona ukabuda muno South Africa chokwadi ameno kuti ndine here ndege kana kuti the others who can relate. Ukaona ukabuda muno ukaenda kujobe ukadzoka zvakanaka, unotenda Mwari. Kana even mtown mako, kuinda mtown mako rimwe zuva ndakadai so guys. Okay. Right. Ndichazoitaura hangu chairperson but naita basi. Right. So musi ndakapinda mtown uri musi 25. Antika vane kuno kuva notambira kazhinji kacho kuno kuka imain town saka kwakazara mamain, kuno kuzere mamain, unowana panzvimbo vane pane mashafts anoti mangani, anomuona. Saka vanhu vanotambira date rimwe chete kazhinji kacho 25. Saka 25 zvizvo zvakaita mutano mamufambike. Saka matsotsi vanobva kuna nayo Joburg kutoria vanoziva kuti ndo time dzekuti vanhu vakabata marara, vanhu vadei kumamaini vanenge vachingobhiliva kuti kumamaini vane mari. Andimaona tiri palaini renhingikirirei paStandard Bank pepai, mumwe mukadzi akabva kuno akangotora mari yake palaini reStandard Bank, zvekuti unongotora mari yako ya wotobuda kubhanduru rakadai, unoita kunge ari kumba kwake kudai achitoipetapeta zvakanaka achitoisa mubhegi. Haana mbosvika apo mai mwana akangonzi banga. Vanhu vakatarisa kudai so ende hauna zvaunokwanisa kuita, hauna zvaunoita, hauna, because vamwe vanenge vakatotita sei masoti kuda kuita sei, kwada kungowanikwa uchingobata foni kana kudii ndiwo unotanga kuenda. Vakatongomuti banga buda mukadzi yawo sezvineyo nditi mhepo dzaida kusungana. Apainda kumota, murume akagara mumota ari kuti medhema inotora mari paATM, ari kufamba kuenda pamota banga, mukadzi yazvinaro nebhegi vemwe akabva asokunzi ipapa. Anomaona bhegi lototorwa vakomana apa, vakomana vacho vakati maspringboka ndevenyaope vanomanya. Anomaona kuti vanhu kutozama kuti plus anotevera vanhu vanenge vakabata mawiponi ndiani, vanhu vaingoridza muridzo vachitoenda, vakomana vaya vakatoenda kudisappear chaiko chaiko. Murume akutozoenda kunoudzwa nevanhu, kutona vanhu vaungana akagara moto kuti rega nditobuda ndoona kuti vanhu vaungana pachiri kuitikei, vanhu vatofonera ambulance, vatofonera mapurisa, vaya vaenda vakomana vaya. Murume atobudawo moto rega ndidongorora tichi wanike kusvika kudai so wanike mukadzi atofa, atofira ipapo. Mari bhegi handbag yainda maparticulars akazonongwa kurengi uko, but mari yanga itorova pasi. Saka crime South Africa muno tiedi kuzowanza nhamba ikoko, tichizokuwanzirai nhamba isi zvinhu zvisina umira zvakanaka ikoko. Network inoita ichikata naidha ndisati chi right ndo zvandogona kutaura ndakamirirawo SA. Saka please itai muchifona guys tichidzisa vamwe mukaomera information ka this show haise kuvhairirana, this show haise kuti ndarambidzwa kuenda. Come and say zvaunoziva tibatsirane chete, musazotega chitana kuenda musaira kuenda kunovhigwa mari chinzi tikuitisa kuri kuitwa mavisa tozouya kuwanike zvaoma muzoti contributira futi mari yekuti tidzoke zvebheki kuno. Makamborega kutiudza nguva ichiripo kuti ndisaidhe nguva iripo kuti zvandakawapa show paya ndoinda here kana kuti ndorega. Antimaona. Saka right hanzi asikana uri ugere kuSA good life, big houses, 2 cars, you won't like kuchando working shift. Diana nyura comment mirando my twins right. Unfortunately andikwanisa kukomenta on that one. Andikwanisa kukomenta on that one. Zvinoda mumwe munhu akomente, because if I comment on that one ini ndiri ndiri kuhosta show zvinozoita kunge ainyatsobuda. Zvoda mumwe munhu auya ataure ini ndiri host. Kola hello. Muri sei? Uri sei Kola? Hello yes tukunzwa. Ndiri right kanjani?
United States of America, all right? Mugere wose vasikana toda kuuyawo koko tiudzeiwo toda kuuyawo todi So also maybe it's about 200 euros per week. It's just for child care. Close payment, about $800 for child care. Then rent, it's not dependent on that. You know, environment here is really sustainable for family. We are now to because on the for 1 day. And also that 2 days, you have to have 1.2 now. And for food, you capture affordable. I could make sense that I can't want. I'm not going to think I can't afford to buy a car. I'm not going to create some water. Insurance, but I like the home of the team. Sometimes we don't know what I'm going to get out of the Zimbabwe. I think I think that because Zimbabwe quite donating. Saka kwamuni ku USA kwamuni ngemuri uku ku mabasa chani kachizobatike. Rumongo ani basora shornano eli so dinano aku pada kwano mangoro chuma anu rakana changa nana madonao di koma so do mangoma ari chuma basa so eli so no kwanta kwano kama chipping na the hour in mountain asi ukado itari kwenye high expenses achoma robo tushanda dikenda na mari kana badi cloud naonesha. Saka meaning to say, are you saying that I'm going to take Zimba imimi ku America cash and you can buy cars cash ku America? Saka imimi anti US dollars ndiro rakangofanana rachipiswa paZimbabwe apa ndiroka US dollar ramushandisa ndiro rimwe chete rakafanana neriri kushandiswa paZimbabwe kumakorokoza uko. Saka muri kudzidza tode kuZimbabwe vachepesa yusa kudaro nokuti unoona kuti Zimbabwe rakaitwa bhanduru kudaiso rine tsvina asi munhu akabata zibhanduru rakadaiso apa munhu akapfeka chikabanga kashoti afoka zvake kumakomba uko asi akabata bhanduru rema US dollars rakadaiso mai mwana. Yo vanimuna indedo nefungwa dzanguwo dzimwe dzakatosiyana ende waiti akokola ndatovaone dzangu pfungwa dzandatofunga kuti uko zvinhu zvinenge zvinotofaya zvinotodai ko taigozive hapana ende waiti ako thank you for sharing this knowledge kola takuziva right team ruda kuenda kuAmerica mazvinzwira ina ndisini ndi kurepresent America muningira wangu yaufona ari kurepresent America ari kukudzai kuti ini she's a nurse muri makaenda basa but my bills mamanza mwana kwai mari 400 per week ndizvo 200 per week you 200 US ngokaipa 200 US dollars per week mai mwana kuisa mwana kuna child care saka pamwedzi unotobhadhara 800 US chai 800 US mukatipa isi vari muZouth Africa 800 US iyoyo imikaimi hazvitoiti ndotochaka life kangu zvakatorera iti
Ndotogarika na bo. Hey, thank you very much, caller. Thank you. Yo. Ayo guys, tiri kudzidza. Ndikugaya kuti 800 US mukapa munhu ari kuno ukoko 800 US imari guys 800 US imari 800 US kuma rands imari. How much is 800 US kuma rands? 16,000 and 14, 15,000. Yo, Hans name Zukuru of Zambia, I pay 120 pounds for 2 nights. Name Zukuru of Zambia, Sakapa Mazuno Badra Mari, 120 pounds per 2 days, pounds. Hello, Kola. Mushe Kanjan. Mati, and Fukunzwai. Hello. Yes, ma Kadi. Tiri, but Murukupi me. All right, Tipe what is UK? Shouldn't train Depi. Can I go to Fara? What's the Homa? Upapa, Sakamoto, Depi, Tina Kuya, good diaspora. Chicha kawo my question. Because you know about asasara zvakangoipa sokuti mutivharirewo mukana chida kuya koko ini munogara dzimba dzeedza munopiwa dzemahara dzekanso tiudzeiwo munogara dzimba dzemahara dzekanso isi todziwanepi dzimba dzemahara kunesi musativharire mukoto imi tida kuyako isi Saka zveke zviri nani ipapo mazip dollars achiri kubatika kubade kuti waikwanisa kuita wodokwanisa kubatsira vamwe kuba. Saka mari paya akazochinja paya manje takunzi ma-US like NZ kuona kuti mari inokwanisa kuita as 1:1 ne-US hapana any yaunowana. Kushanda kwacho mabasa acho munoma anonetsa. Kuti vanhu vangouya sokuuya kwatakaita kare zviyazve zvakudetsa unouya zvezvi kuti uruwane nepaunoruwana sokuuya kana kuti uende uchitoti uri kuenda kunoningirikana kunokrema unonokrema wakamira papi. Okay. Hanzi John, all right. I have another caller plus 212. All right. I'll phone another phone. Can you dial and then he also tell. But wakadaro plus 1. Then you can appenza kutara caller windows okunza opaline. Ramba uri popaline. Right. Cancel house is nchita chakrizo zangu zadaita munobadara henyu. I say you is close to nothing. It's not free. But imarechana is ishoma. Kune muna nono badara stand alone house kana kuti ari kurenda chaiko and from what I've heard kana what I've gathered my council houses are much more even beautiful than dzimwe dzimba idzimo dzichi dzinenge dzakadza kuti munhu anenge achirenda chidi because the more unenge uchita ukaita wana 2 unopuwa 2 bedrooms ukaita wana 3 unopuwa 3 bedrooms ukaita wana 4 unopuwa mbene 4 bedrooms asi rent yacho inenge irichi and iri inenge iri shoma and panzi iri shoma kudaro mbaye cancel house audzingi zvekumanya unokwanisa kugara zvokuti chero kazobva iwe mwana wakanda take over that house kusvikira kana vazoda kutitengesa vanokutengesera iwe nemari yekuti chi imari inenge iri pasi antimaona
Because aiwa ini ndavaprovoka kuti vaenze kuuya pazvinoenda kunga uchidonha vari kufona because ndazovatokonya manje takuchipiwa information chaiyo chaiyo kwete kune painenge chifamba maraini takuda chaiyo chaiyo information ndakuiverenga chaiko chaiko iri kunyorwa nevanhu apa ndo yatakuda kunyatsa kuona saka enderera komberikoni koma child unozoti ona ka mira unoti wapuwa 800 yako iyi wopuwa machild benefits zvakare saka kana une vana wako 4 unopuwa mari yemachild benefits yevana 4 antika plus iwe 800 yako rent yako ubva wanzi 300 pounds pamwedzi sara ni vana saka chinodhura ichild minding ku UK yesu kosi vanogotora mari yei vanogoitorerei mari isiri yavo nemhaka yei alright network yake okay hani maona ti
ndakuti ndandakapiwa information yekunyepa iko zvinoba kundudza information chaichaiye vachokwadi ina ndisingazivi nechikofi haukwanisa kuti munhu anyone akakupe mari uri full time unenge wakatoitwa pazvingini pakujoinwa chatotaitosibere okay every time vanogara kuchiita check your bank account makaona kuti ndiana yapinza mari ndiana aburitsa mari alright ko panyaya yemapepa apa let's say hauna mapepa unowanawo here imba yekuti ugare decent house chero iri yekurenta ko kana usina mapepa apana munhu waunotaura naye unenge wakangonyarira kuti ende vanhu munovane kusarura ganda kumabasa matinoshanda kusiberi hazvizoenzana nevanhu vari kumba unoti kana muchiona vanhu vachiburuka paairport paya vanenge vachiti zvavo vari chaizvo nevanhu vari kuda asi upenyu hwemuno hwakaoma ndingamutaura isiberi nezvi kunoku tikakudza kuti hatina mari muhomwe tinoita zvokutsvaga tiwane 50p echikwa munozvibhilivha here ndingazvibhilivhi kuti uitsungirire mari yekuti uende kumusha yakaoma une mari inokera nerent nemabills sina na wifi ndiye mahara here aiwa wifi unobhadhara unobhadhara wifi dzimba dzekadhuru dzachoidodzo dzakakondakira kuti kana anything chikafa panguva yabhuroka kana kuti dhoo rangu irasa aiwa vanouya ipapo ipapo vanopa mazuva vobva vauya vobva vagadzira ipapo ipapo havanese okay asi saka zvinorati kuuk kune maforeigners anotoitawo on the properties here dzimba ikokoko kana mazimbabwe kunowane mani inowane dzimba sibeli dzimba dzimba dzemunamo dzinodhura because ndinemwe bhuru wangu ari kunhingikiri ari kuuk ikoko handitika aiti ari kusevha mari yekuti atenge imba handitika saka taitaura ndikati unoda kutenga imba iko inoita mari zvikanzi ndikuda kutenga a two bedroom apartment here ameno saka indudza kuti inoita 350 pounds 1000 tikaikonvhira ndakatoita nharo ndikasunga nharo ndikati hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvikanzi ndikutokudzai because ndakakonvheta 350 pounds yai 350,000 pounds yaitauraka ndikaona iri mamiliyoni handimaona ndikati 2 bedrooms apartment pamamiliyoni anokwanata 3 million hazviiti zvikanzi simeli ndikukudzai 100,000 takaikonvheta kaita 1 million saka ndikati hazviiti kanzi ndikutokudzai ndozvitoripo ndo rate yacho ende ndakabvaendawo pagoogle kanogugula zveshuwa ndikaonawo iriyo rate yacho so accommodation kwenyu it's very very expensive kuti mutenge imini ndo imwe advantage yatinayo kuno South Africa because mari yaitaura 100,000 takacalculate tikaona iri 1.3 something million andika kuno South Africa you can buy a very beautiful house with that money vari kuafrica makateerera ka are you listening vari kuafrica musati maita mapepa enyu take this
musazonosvika monetsa vanhu kana makumberi kwamakutiza kudzoka. Teererai mubatisi, hapana jealous apa. Vari kuudzai chokwadi chaicho pamberi paMwari. Batai mubatisisi. All right. Alright, muningina. Thank you very much. Makoza ari kuwanda rikatimbonzwawo vamwe kuti vari kuti chii. Sharp. Nyaya yakundikurira manje. Nyaya yakundikurira nyaya iya yakundikurira. Kwanzi kusarira ganda even munomu. Zveresism izvi zvirimo zvazvo. Zvirimo. Pane zvandachida kutaura zvandakawabatsika itimbonzwa kola vafirst. Kola hello. Maswera sei? Taswera maswera sei? Why I say nyambo izi munhu akakudza akaisa shuga pamusoro akagotaura zvinhu zvaiitika kudhara sitereki iko zvino machild benefits kana uine vana 10 haupiwe machild benefits evana 10 unopiwa machild benefits the first two children chete. Alright. Ndo waunopiwa. Okay. Dzimba dzekadzuru dzakachipa asi uchizotarisa nepeni yako yauinayo wabhadhara cancel rent iyoyo wabhadhara gas wabhadhara electricity unoona kuti unosara usina chinhu zvezvo ndochokwadi. Advantage ndizva kana uchikwanisawo kushanda mashift akati chikafu chiri uye hachishaiki magetsi kuno iadvantage munobvunzana pagurupu kuti nhai kwenyaya ariko here kana kuti kwedu hakuna. Kunoku kune advantage yo dzekuti road chinobhadhara pamotikari for example motikari kunoku it's not a luxury, it's a necessity because unenge uchiita mashift akawanda saka kuti ubatanidze you need that car to move from one place to another. Saka pamotikari pega unongotenga iyo motikari wapedza ugobhadhara iyo road tax wapedza ugobhadhara inonzi MOT paunoende motikari yako iri roadworthy here kana isini roadworthy here inoenda kunotwara. Saka mamwe maexpenses awinawo munhu pamusoro pemabills edzimba atataura one expense yemotikari. Let's say une vana handiti une vana vachiri vadiki zvakachitarwa namadzimai apara uchada kumubhadharira child mind kana kuti uchada kubhadhara crash. Crash kune mahours unogona for free and very typical hours kana adarikidza zvakunzi chibhadhara wega. Machild mind anodhura zvekuti dzimwe nguva better not kutorekamenda kumasa kwacho for some other shift uchitarisa mwana wako. Mirai ndibvunze panyaya yechild minding apa. Munhu anenge achiita child minding wamunochema naye wari kuchemwa nevanhu vese kuti mwana child mind anodhurira ku UK nekune dzimwe nyika anenge ane mapepa echild minding ekana kuti ndini hangu ndango yakunda kutoti ndokumbira kuchengeta vana venyu mundoda basa motondihaya. Kune machild mind paviri. Kune machild mind aya atinoti zvipo asina mabasa asina mapepa waunogona kutsvaga kuti akutarisire mwana asi mazuvano nekuti vanhu vazhinji vane mapepa hapana achaita child minding. And then kune machild mind atori registered
zikanwa kunzi I am a child minder ari registered unogona kuendesa mwana kumba kwake. They are only allowed a certain number of people, a certain number of children at any given time. Vanotouyawo vachitariswa kunzi pavanoitira pakanaka here environment kuti vana vange varipo. Ava vanochidhurei. Saka machild minder ezvipoko mazuva ano hawanike zvokutomhanya. Ndo aunogona kungobhadharawo zvokungoti unongomupa anobvuma yese because haana mapepa. But machild minder ari pamutemo chaiwo mazino chaiwo mazino. Saka vane mari ka vanavo? Vane mari ka? Chakanakira kuno Sis Melly, what I've discovered is chakanakira kunoka. Whether you are professional or you don't have a profession, mari unoiwana. I'll safely tell you, and some people can deny it. I can safely tell you kuti munhu anogona kuita cleaning, anogona kuminda cleaning yanke very well. I'm much better paid at the end of the month than a nurse. Okay. Chakanakira kuno is mabasa. No matter what job you do, vanotaura mabhini chaiwo. Mabasa rekutaura mabhini hariwanike zvokumhanya. Okay. Zvine pei yakanaka zvokuti. Okay. Saka kunoku whether urikushanda basa ririro. Plus mabhini ekwenyu chero ina angu ndingatotakura angu ndichikanda because anenge asinawo zvinhu zvakanyanya kunyima mabhonzo kune zvinhu anenge ari mabhini anenge ane zvinhu zviri naniwo mukati. Anenge ari mabhini anenge achizvinunhwirirawo mukati. Harizofanana nebhini repaZimbabwe apa. Hariwanike zvekumhanya Sis Melly. Kumabhini hakuwanike basa zvekumhanya. Saka zvinoti netsei muno makaomera kuti makanga makanaka tichasvika tichachinja pound neZimbabwe dollar. Iko zvino ndikatora 1 pound ndopa example ye 1 pound. Ndikatora 1 pound ndikanoichinja ndichida tumira munhu ari kumusha. Rate iri pa 1 pound 25, iri pa 1 US dollar 25. It means achangoona panoenda tumira achaona mari isina kunyanya wanda. Whereas pataita $0 vanhu takauya kudhara tikaita $0 ka vanhu vazhinji vakakwanisa kuita zvinhu zvine pundutso kumusha because exchange rate yeZimbabwean dollar ranga richiri rakanaka. I'm talking about people that came as far back as 2002 team back data. Vakazouya na 2003 tichikwidza kumusoro zvanga zvakuenda zvichinoti omei especially paka introduce kwa US dollar kuchinjawo uchiconverta mari kwaoma. Dzimba kutenga 2 bedroom ndiye makanzwa nemusikana iwayo ndiwo atori maprice acho. But ukazvitarisa acho iwayo Sis Melly unoona kuti 2 bedroom imini hangu kuno vanoti house iyo maflats ayo imini ndinoti maflats. Mari yaunenge wabhadhara ukanokombeya nemunhu ari kunotenga kwana Mount Pleasant, mari yacho yaunenge wabhadhara unoona kuti zvinenge kune dzimba dzakatanga vanuka, kune dzimba dzine mayadhi. Asi nekuti isusu tiri kuno kuti unogara kana pamusoro peshop wonzi flatlands, kuti mashopu anogara pamusoro pemashops. But ukaona 2 bedroom flat yacho Sis Melly kazhinji it's not all that big. Kunotonhora kana usina mapepa iko zvino yacho no go area kuno uya at your own risk. Asi hauna kuzouya uchiti atiseni navanotingadira because ndichatanga kuona kuti wauya hauna basa 10 months down the line wakangogara uripo pamba ndinobhadhara mabills. Inini kana ndabuda handidyi the whole day. Kana ndomotakura kasangwechi iwo ndichasiya ndaona kuti wadya breakfast wadya lunch mutoro yatove bedeni watobedeni. Kana munhu achina kuuya kuno ngavauye vakasununguka anenge awana visa rake ende munoaplya. Kana mawana uyai makasununguka, asi ngauya uine chiedza chekuti haikona kuuya ugopa mumwe munhu bhedhe. Ndo UK iyoyo ndo mamiriro ayakaita. Right. Mabenefits is $20 here
Oh, it's 20 pounds. Dependa nemunhu ma 20 ma 30 pounds. Handisi kuti vanofambisa shoko rekuti tinopiwa mabenefits kana uine vana, and people go on to say kuti munopiwa mabenefits one, and people think kuti you've got money. It's not much money. Haina kumbowanda mari yacho. Right. UK yakaoma. Wese hangu I feel for America vanoishandisa US dollar vachida kutumira US dollar. Let's say America ane $1 US ada kutumira kumusha $1 US antolose out because iye achatobhadhara mari yekutumira. Saka zvakangooma when we left right and center. Ungonyiminyira hedu kutiri kuno nekuti tiri kuti mvura yenyuwo inotritiwawo chikafuwo chakachipawo chiripo, because ndakanzwa kuti kwai ku-UK unokwanisa kudya chingwa che 50p chiine macoin. Alright. Kwai unokwanisa kudya chingwa che 50p kana kudya chingwa che 10 pounds. It's up to you. Asi chiri chingwa chimwe chete kwai depending nokuti wachitengepi. Andimaona saka kuni depending saka hanzi munhu aitozara danzi ndopa example yenyu yekuPaypal store. Mukapinda muPaypal store ine Paypal stores on brand ndochingwa che 50p muPaypal store. Alright. Same Paypal store kune chingwa che 10 pounds 10 rands. Saka chongoti 50 one rand on brand Paypal store, and then 10 rand in brand inenge yapamsoro. Saka ingori mari yako, but on brand acho mazhinji ukamaona ka ukamakola on brand zvataugona kukola kwai kunonzi kutesco kwai kune chingwa ichi chekuchipa ichi. Saka unogona kupinda wotenga chingwa chako chakachipa che 50p. Wo kana kuti unogona kutenga chingwa chako chequality yepamusoro asi chose ichingwa. Ndo zvadaizama kusanangurwa neumwe munhu. Ichingwa Sis Melly, but chimwe chacho ichocho che 50p icho chichi quality yacho inini hangu ndakachitenga ndichasvika. Kana ana lemonade ndaitenga mabrands epasi ndichasvika. Asi iko zvino pandawe 17 years down the line, I can safely tell you Sis Melly ina handichigoni chingwa che 47p. Andigoni. Kugarika kwai ndakatenga ndichisvika mu-UK ndaitenga chingwa changu che40p. Iko zvine zvandichachigoni imi hamuchachigoni nokuti maane mari maimbochitenga wani. Sis Melly ndaendevhiteka pane imwe nhano yekuti handichachigoni chakutogoni kuona nesi tichangopinda. Hakuda chingwa che 47 tichida kusevhera. To say the truth, zvimwe makwaliti acho hachinaki. Saka zvimwe nguva tinozoenda unotenga zvinenge zvichidhuri zvacho because unoona kuti you only have got one life. Ukuti ukasvika uchidya chingwa che 47p 17 years down the line uchiri kudya chingwa che 47p, there is something wrong. And then the other thing, Mirai, the other thing, ndaita tsvagiridzo dzangu kanchita kana ndouya pashow ndinenge ndine information yekuti ndichizokupurizenda imi muchikukwikwidzana neni kana kuti muchiita nharo neni kuti hai kunyaita kumakanyebegwa. Kwanzi imwe disadvantage iri ku-UK, ma-organic foods, they are expensive. Saka vanhu vanopesera kutenga chero zvimwe zvinenge zvakachipa because mari inozoperera pai muchikafu. Saka munhu aitaura kuti ma-organic food kuno kuti tinombada chose but they are very expensive. Andika of which was saka iyo advantage yedu isusu kuno kuAfricawo, because ndikangoda kuti mengo yangu ya organic ndongonotenga handimaona chicken dzangu chaidzo dziri organic haiwa kuzotoita 60 rands kuno chicken zirose zifuru chicken riya 60 pounds. Saka kuno kutoti advantage because isuku zviri organic zvakachipa izvizvi ndomiro rino zvakati chipa izvo. Saka kwatiriwo advantage papo. Organic food kuno iri very expensive, very expensive. But as I said, akudependa newo futhi. Inini hangu akuzi kuti kudala. Inini hangu ndakauya ndikapinda ndinoenda ikoko kwema 50p nelemonade necola yoyo yemam kana 19p ndinotengawo izvozvo.
nemaveji iwayo asiri organic. But 17 years down the line, I've told myself kuti I only live life once. Ndakazvielevheta kuti ndonotengawo zvacho zvakanzi organic. Nechingwa ndonotengawo chacho chakanzi real. Because ukatarisa che47p chacho Sis Melly achitane kuora. Saka I'm better off buying chingwa chine price yakati chinondilasta than kunotenga che47p chandinoziva kuti chichaora within some nguva shoma shoma. Asi chakanakira kuno hakuna zvekudadirana zvokuti une profession yekuti uri doctor, uri nurse, uri chi. We sort of see each other sort of at the same level, although we are not the same level. Hakuna zvema job description yekuti ndinofamba muoffice because kana ndabuda panze inini ndadress amadress andinenge ndaita, no one will ever know kuti ndiri cleaner kana kuti ndiri carer. Ndapinda motikari mangu hapana anoziva kuti ndinoita basa rei. Whereas kumusha aiwa we have to know kuti unoita basa rei. Ndinoshanda kwaminister chako. Inini ndinoshanda ndiri admin paUZ. People vanobraga nezvaanoshanda zvino hakunokana. Kana ndikanzi ndinonochipukuta chembere as long as inini ndichiwana mari yangu chete inini ndindoziva. But usually isusu pachenu isusuka kudzikisirana mabasa edu atinoita kashoma. Tinozonzwa takudzikisirwa. Ipapo muri 100 apa you are 100% right. Muri right ipapa patida kungotsiura vanhu veSouth Africa ipapa South Africa Botswana ipapa dai mambotombo vafamba bijana mambotitsiura because kukakudzikisirana kekuti inini handiti zvokuvaka not a builder ini. Come on, like really tiri kuforeign land takazvitsvaga mari builder or not builder paunoshanda kana kuti papi chiri kudiwa imari chikuru ikeshi kwete kuti unoita zvechii chikuru ikeshi. Sis Melly kune avo vari kuSouth Africa Botswana whatever parts of Africa kana wawana mari inenge yakanyorwa kuti uri builder kana kuti ukapinda mushopu uchinotenga urikubvunzwa kunzi are you a builder so that I can do something for you. Never. Money is money, whether you are a True. builder, whether you are a nurse, ikoko kuAfrica, whether you are what. Saka kupedza nguva yakuswera uchiti ini handidi builder akakokudadira nako kuno kuUK hangu I've seen zvekudzikisirana malevels pamabasa rinoshandwa nemunhu hakunazvo hazviko. We applaud every job title that you have got and I think everyone has embraced it. Munhu ane basa rake as long as richiunza mari patable chete. Right, but makadaro pati paita very interesting comment panapa. Maadmin muri kwere, please attend to this. Pane yaiswa na tenders atsi comment twai pane friend request iri kutendera yakanzi Sis Melly's diaries gifts. Vanonozvigwa mari guys kunzoko. Can you please do something about this, maadmin? Can you please do something about this? Let's report this account. Ngachinje zita. Hanzi yakanzi Sis Melly's diaries gifts. Saka inozonzi Sis Melly's diaries gifts. Vachamanya kuno accept a friend request vogozvigwa mari kuchinzi Sis Melly. Animaona. Saka please help me by reporting this account iri kunzi kutenderera iri kuisira ma friend request yakanzi Sis Melly's diaries gifts. Please ndibatsirewo kureport this account because vanhu vanokwanisa kuzochirwa mari kuchinzi Sis Melly. And hanzi ndaionawo. Audrey ndokumbura kuti ndiripotirewo. Can you please report that account? Please ndibetserewo kureport that account. Hanzi I've received it na Providence Dube. Guys, can you please report it? Providence Dube vasikana madiaries, can you please help me report that account? Can you please help me report that account yakanzi Sis Melly's diaries? Hanzi, and it has your picture and logo on it. No. Hanzi, in a picture profile yangu. Please help me by reporting that ningikiri. Hanzi tipe ilingi tifari. And this ring and this because you PY in attendance arts in the anyora. PY in attendance arts. Right. Hanzi sure and when ndungo trati Providence. I'm just ndungo itrakuti chisazo itama consequences kumberi because mukona tukutaura ti social media yaipa. Kune mumwe munhu atofunga kuti mweya wasatani mweya wakaipa kudai so a ghost account rauya rakushandisa picture yangu nesta rangu kuti aite zvari kuda kuita handisi zoti ndezvei handitimaona. So Satan please ibva kumashure kwangu. Satan please ibva sure kwangu. And sounds like a Nigerian scam.
please Satan ibva kumashure kwangu handisi kuda zvemiedzo ndibatsirewo kuripota yenyu guys vanenge vachitori nehidden agenda vanhu ava please hanzi ende yatenderera nhai vedu weona iwo guys please hanzi send link ndipatorirewo link please musende link vanhu varipoti hanzi apa ine picture yenyu mufunge it's so wrong mufunge mabasa evavengi Julie ufunge hako zvatotanga so vatoda kutanga havadi kukuona uri in peace. They don't want to see you uri in peace, uri right, minding your own business. They don't want. They always come with another angle. Yakuti vakwanise kuti attack, vakubvise pa zvinhu zvako zvakuita zvakanaka. Modzo ndakuna mata. Ndakuziva Jesu singatomboita ndachikudzokera kumashure. Ngavasiyane neni. Zvakatooma. Enderai mberi andiselina. Disadvantage yatinayo nayo kuno ku UK ndeyekuti in the event yekuti warwara kwatinogara nemabasa tinoita mashifts akasiyana kunyange tigara tichiraisa mutown asi tichingoita mashifts akasiyana unoona mumwe akuti anoenda manheru mumwe anoenda day kuri kunzi warwara kunongonetsawo kuti by the time ichazouya bhururu kuzokuonawo zvisiri zvemusiri mucovid muno ichazouya bhururu kuzokuonawo vazhinji vari kuwanikwa vakafa mumba dzavo nekurwarawo neexhaustion vari kuwanikwa vakafa mudzimba dzavo kuonana kwacho kushoma nekuti mashandiro atinoita ndoinoti disadvantage yatiinayo kunoku inini ndinotoregedza kwezvekuti amusori handina appetite yekutaura it could be so exhausted nekuti ndabva ndakaneta zvakutoti shamwari akandifonera ndototi shamwari handitorina kana appetite yekutaura unenge wakaneta ndoimwe disadvantage yatiinayo iyoyo ndichapinda muuk inini I'll be honest with you ndaita mabasa 6 that is why I said motikari necessity is not a luxury ndaita mabasa 6 in 6 different places ndainokana 2 dzekuseni kuti ndipakandandisa ndatorera motikari kuti ndibate 4 o'clock pabasa rekutanga ende kunenge kusina mabhazi ndaitofamba kuenda kubasa kwandaifamba ndoita mabasa 6 ndaidzoka kumba kuma11 ndotanga kubika ndoenda kunorara by 2 ndinofanira kunge ndakubuda futi kutanga kufamba kuenda kubasa saka it's not easy it's very difficult iko zvino ipapo utano ndakanga ndisinawo mapepa iko zvino wane mapepa zvinoendawo zvichiita light but still wane mapepa kudaro miri unonzi kwapainosvika kuti yakuramba life in the UK is very difficult when you see us blame we will have worked hard for it all right, thank you very much maita basa right guys vari kuafrica muri kunzwisisa nditika muri kuteerera vari kuda kuenda kuuk mazvinzwa hanzi kana muchinge mauya kunoku musazoti tinodada because tichaitawo zvinenge zviripo pasituation iyi paground saka kana wafunga wawana visa rako ri kuenda kuuk woziva kuti nepekusvikira woziva kuti institution yakamira sei live ndaiitira for a purpose kune vanhu vakawanda vari kuti Sis Melly tichagirewo link rekuenda kwakati okay pane uya fona anzi ndifonerewo ndianasere net one right ndiwanasi ikaitinzwe 14 iAmerica kai yeah isi zvese tichiti kana tikaona vanhu vari kuti vachichiti kudiaspora tichitoti kuzvinhu zvakabatana hello yes kola hello muri sei ndiri right kanjani the bad part and it number one mapepa kuti wakauya sei ndo zvinoita a big difference vanhu vanoona zvemukoto zvinonetsa because zvinotora nguva kuti wane mapepa ako and meantime unenge uchingoshandawo zviya zvekungoshandawo so zvinonetsa vanhu vakawanda vanototora mayears vachitsoga mapepa and zvinonetsa
asi kana ukauyawo zvako zvazvo kuti wakaunza maybe nemurume wako kana nemukadzi wako kana kuti nefamily yako maybe mai vako or something like that. Imi muri kupi? Ku-US. Kumapepa ari seiwo kwenyu anowanikwa here zvekumhanya kwenyuwo mapepawo? Hawanikwi zvekumhanya. Kuti umawane you have to have family, maybe mai vako kana kuti murume wako, something like that. But hawanikwi zvekumhanya. So vanhu vaya vanouya maybe kungouya as a visitor, then wozama kutsvaga mapepa ako, zvinotora time. Okay. Zvinotorawo time. Kamuchiti time munoreva time yakareba sei? Mukuma 5 years? Ma 5 years even vamwe zvinotora 10 even. Zvinongodependawo kuti unenge washandisa sei, because vanhu vavanda kana hausina family kunoku you end up having to find naye and vanhu vacho vanonetsa maybe zvinozobisa. So biggest problem ndezvekuti uwane mapepa. Kana uwane mapepa ako hayi you are okay. Asi accommodation ndoku inokuuraya ine child mind. Yeah. Problem number 2 is loneliness. Because vanhu vakawanda vanouya kunoku vari vega. And difficult kuita ma-connections kunoko, especially depend kuti unogara kupi. Ukasvika maybe especially ma-students kuti wawana chikoro maybe kuchando something kusina mazimakonzi akawanda, kusina ma-Africans akawanda, it's very difficult. And unotoita lonely zviya zvekuti vanhu vanotoita ma-depression nechi. So loneliness is another problem. Then yevana danza yataura zvakawanda, it's a very expensive childcare. And then also ma-bills acho akawanda, there are a lot of bills. And then my expectations kubva kumba, because people are expecting kuti unozodi and vanouya maybe student maybe to my exchange programs unenge usina mari, but people expect you kuti watu wako America vane mari, so zvinoonekwa izvozvo. And then also racism yataurwa, racism is there. Even wakadzidza hako still vanhu vanongokutarisa in a different way because you are black and also uri mu-African. Saka anenge tinofunga kuti maybe hapana zvakaziva, so that's another option. And then netamuva ndotaura taurai. stuff. The good thing is kuAmerica kuno number one thing. You're not afraid of unotofa zvako kungoti mahome invasion hapana. Especially if you live home in a place hapana have any like that. Tashangana anti wangu wachipa kuti and vaishandisa kuti mota ingoshandisira kia tokakapa mutaka feshonga security is good, security is good. And then also stability, because mari yacho haiti, especially kuti mari yacho mangwani mukayakati mari yacho andidzenodeko muna January December unoisa ko mubanki unotora kana ndofona, so those kind of things is good. And then also customer service ndo one other thing ndakaona kuti there is very good customer service. And kana uine mari yako unopinda mushopu mako, people don't get you kuti wakapfeka sei uchichi, as long as wabhadhara chinhu chako they treat you very well. And that's the other thing kuti sometimes I see, especially kuti maybe mushopu people just look at you funny, so kunoko high customer service is good. And then also zvakaita ma-government service, kuwana passport, driver's license chichi very smooth. Hakuna need yekungobhadhara zvimari zvisipo, it's just simple walk in walk out. And then another good thing, mabasa, you can get a job. Basa, there's no problem. You can get a job even wasina mapepa wacho, even if it's not a good job, but you will get a job. So 16 anotoita panwards maybe 600, and anongoshanda ma 20 hours a week to job, to food places. So even she can say zvinhu zvake maybe zvecollege chichi. So I'm basaripo. Another thing, healthcare is very good. It can be expensive. You can open an insurance party if you don't treat you. They don't need any money up front. It's okay. And most people live in a place where if you call ambulance, not quick, very quick. So I okay, very good. And then can I only have
but if not assistance, if it's like if you're not making enough money, you're not gonna go now making up systems, teaching, but careful and all that. Those are the. Wow, thank you very much. It seems as if a USA is better than a UK though. Thank you very much, my sister. Okay, Sis Melly, bye bye. Right. From Jataron, it seems as if UK is better than USA is better than UK. And it seems as if USA is better than UK because what are the advantages that one day you as you UK ku UK wanda kuchikora mahara. Ndifonere wari ndifonere. Right, regaiti dedze vakuti ndifonere itone. Tinzwewo. Vanga chita kufora ndofunga isingapindi. Tinzwewo kuti vanotipawo kuti chi. Some Zimchis are bed here, they approached me daytime kuti uyatidye nyama ze. Tinashe. Issue I read. Hello, Masquerade say. Mushe ndimuri pa UK app asi ndikona kuti UK yatirwa mukombe na America inenge ine advantages akati one day. Aiwa madha kune vari kuda kuenda kune vari kuda kuenda ku diaspora kuti vanoenda kupi kuti vanoenda kupi kune zvinhu zvi advantages ku America anenge atibude yakati one day. Sis Melly, diaspora kune peace of mind on a lot of things. My problems are not most of them are very superficial problems. So I'm Africa, especially with Zimbabwe, one of my problems which I have got but mukoma goto ndogendi kubate ipapo. Not all of them though. Not all of them. And pazimbabwe pari kutambwa nemari. Pari kutambwa nemari mukoma goto. Oh, percentage, all right. Majority of all right. Yes. Basic cannot come. Can I start a majority? So I'll give you an example. For example, I don't know about USA because I don't live in the USA, I live in the UK. I can tell you just a basic standard of living in this country. Every house yeah, that's an advantage. That one is a very big advantage. And about 90% of them, they have internet. Mirai chepise. Comment ndarizo ndoipinere kana ndorega. Koni usada kutinzwa iwe. Koni murinda usada kutinzwa inda ipina mozoiverenga icheya pese ndapina endere nyumberi. These things are basic, and I'm talking from experience. I've relocated back and I've went to Zimbabwe, try and live in Zimbabwe, and I've come back with my tail between my legs, not because I couldn't hack the life in Zimbabwe, but it's just the lack of just general basic services. Police station. Ambulance. Yeah, true. Only 5 minutes to live. The chances of survive are almost next to nothing. Then to end up as and this is local clinic or a government hospital, paracetamol. That one, yeah, it's a very huge, but that one's a very big problem. The National Blood Service, blood, in our hospital, and I have quality of life
see, I tell my friends that those are superficial problems. One or more problems, your child. And the top elite cannot, the 1% who have made it. I'm talking about 90% here. And funny, they circulate per social media. You are my own Vakasha, Vakanga Vakariza, Mari, you could see Kutembo Koshka doing an ambulance, it was ever. Yeah. But if you get sick of a phone ambulance, and it has a way with that period of time, you may be entitled to compensation. And this is a system that if something goes wrong, you can challenge and to look after you. And it basics, a basic standard that is one, irrespective of they need to get a certain. Welcome, Dekirindai. You must those are nice out. Yes, so this is not my problems, but there are certain basic like roads. It's not a lot. I mean, it's about £1,000 a year council tax, but people don't like paying it because they don't understand what. £1,000 per month. Alright. Plus property, I sometimes more, but on the minimum it's about £1,000 a year, and it caters things like local authority, my schools, my roads, transport, my bars, and things like that. And monoti a portal which I don't know. Can I win a motor cancel it as a gazra portal? Pinam portal, you can apply for compensation because they did not fix that portal. Wow. Okay. A lot of people might not know it, but that it's supposed to do. But how many portals go for this is basic. It's super, but that is no expect in a society, and you should have decent roads because people are paying for it. You know what? One last example. When I lived in Zimbabwe, I don't know about Zimbabwe, 2 weeks is old, and I was in Zimbabwe for over a year. The first thing that I saw came back here was peace of mind and safety. Because it was Zimbabwe, well, and to remember hotspots, I'll just say Harare for illustrative purpose. For a certain time, dark jet, robots, I'll pass on Mira. Was going to Mira jet, pass it. And to close such an area when I found that we don't go to Mira and Mira, because you never know. When I came back, I put on 11 p.m. for the first time in 1 year, the camera was traffic light in Singapore, Chicagana. Anything was. Because Hans Zimbabwe don't pay rates. Hakuna zvakadaro season. Hakuna zvakadaro. Kunobadara ma rates. Iko kusina futi service delivery yacho. Asi unotobhadhara chete. Enderai mberi. Zimbabwe isingabudi. Holistically, and I would say to everyone who gets opportunity to get out of Zimbabwe, come to the diaspora, please take it. Such is zero, because it will be a lot better in terms of just general basic services. The good Mangona, but it's Mangwana, entitled to go to a hospital. But also, and Zimbabwe, US upfront, you would try to say that they would take it. That's the difference. Number one. So, I don't go to our good. One go look at this, but I say, I close it alone, my passage, like in a write 6 jobs. Who then go out on Boana, with them a passage, do I eat? Unemployment. I mean, there are people, I know, the whole generation, I got Zarwaka in the Kura, I pay that kind of message. They've never worked a single day in their life, not because they don't want to, but because I couldn't have a life. So, how can
someone to live in such a society and say, right, because it's nonsense. But Mirai, I want to ask you one question though before you drop. Me 100 pounds, imari kumarans. About 2,000 something, 2,700. Can I read 26? 100 pounds. Okay, it's 2,000. Is it a lot of money? 100 pounds. It depends on what you want it for. And but Eh. as you go to the boutique, I know save, I know gonna budget. The bonds, depending on the it can do your groceries for a month. For a month? For a family of how many people? That does not depend. For example, in so that's enough for her. No, and Murmatimi ino gonna ku 2,083 pounds and because ndaona machiti it's a lot kuti ndibhadhare ndikona ma comments kuti ndibhadhara 89 council tax per month. It's a lot andika yakawandisa mari iyoyo andika inenge yakawandisa singatomboiti mari iyoyo 100 pounds kanmona. So I'm just trying ankuweya kuti 100 pounds ne 2,000 it's a lot ne 2,083 is not a lot of money kuno. It's not a lot of money. Imari yauno to asila ukatoibata ukatoipanda. It's not a lot of money kuno. I think the point yangu that a lot of people don't like paying council tax. Aiwa, haisi nyaya point yenyu. Haisi nyaya point yenyu. Inyaya kutoti ndikutaura kuti ikadisadvantage. Haisi disadvantage yawa advantage kuti 100 pounds kwa muri kana yakawanda kwenyu koko kuno almost 2,000 kuno 2,000 haisi mari yakawanda zvokudaro kuno. But that's the value, man. How much value do you place on currency? Because kuno like you and I went to $1. Yet if you go out and lead to here, and you can buy one to 18 cents. So $1, I'm not taking my tomatoes eat. My tomatoes right tomato $1. Okay. Ne dollar. Ne 1 pound. Mirai koma godon. Ne 1 pound. 1 pound is how much? 15 rands. 20 something rands. Saka ipa papa tomatoes still nani kuno because totenga 10 rands zindiro. 10 rands. Zindiro le matomatoes 10 rands. Remember the climate here, does not support growth of my tomatoes naturally. Saga major tomatoes are imported from Kunezimenika. Ari my tomatoes are not from a greenhouse and I my GMO. Okay. Wow. Thank you very much Nkoma Cotton. Tineva ripo andisuti inyika ipi. Regaiti mbongo kuti kwa kwakamira sei. Tiri kudzidza hanzi uyai. Hanzi namkoma. Hello, Masara say my sister. That's where Anika in Germany. All right, ndokwa muri. Ndokwa ndiri. Koni, wavanzi wavachita noise kubhora uko. Kuita kujamba kudaro kuita noise ndawa kuno chijambira bhora mu sitting room imomo. Saka German Tuesday or represent German kwakamira sei? Inini Sis Melly, I won't speak on Other people. I will talk about my own experience. I came here as an au pair, and I did au pair for a year, and then after a year, I would have saved money and everything because au pair is bad, much. But family, German family, which take care of their kids, and they pay for your insurance, for food, for rent, and everything, and then they pay you €300 a month. That's your pocket money, right? So in the after save money, then I go back to university because I had gotten a university place. Then that's how I got that information and I realized you can actually start to go to Germany. Certificate to Zimbabwe. That was 10 years ago. Then the thing is, two things I just want to say about people who want to come to Germany. You should be very, very smart
want the language. If you don't want to learn languages, don't come to this country. You will never make it. All right. Of course, there are professions like IT. If you work in the IT department, or like I can only think of IT because there are a lot of Indians come here and study IT and they don't really speak much of German. But you don't climb up the ladder. How can you rub shoulders name a German because at work, like for me, for example, my meetings they say are held in German. So meeting so you really have to learn the language. Supermarket everything is in German. German word so that's the first point. The second point is you have to be very confident and fight for yourself. I think mama's baby, cry baby. You have to fight. Because racism in German, I see racism no, they don't do that. But they intimidate you with their language. So and I was going to put the trash pans in, and this woman, this old German woman comes to me and is why are you throwing your trash in there? So I never met a friend and I was like, excuse me. So friend German, so she was trying to protect me. No, I have to set this woman straight. So we're speaking in German. tongoti ndini mudzimai rega tongoti ndini mudzimai wechirungu ini chatira kuita nechirungu ndoda nechigerman iwe ndipindure nechigerman handika excuse me what are you doing putting that trash there pasam perati was haben Sie gesagt yo schau mechi was haben Sie gesagt yo badu gesagt yeah and then she was like no I'm just saying because I don't have to know German that's because no I'm just asking because I haven't seen you around before because if it would have been a white person I would start trashing and then she's like no I would have asked anyone because everyone who lives in this building was habeni gesagt but not by name and akavashura mbuya ivavo ndakavatuka ndikati you're such a racist nemakafana Hitler pakafa because you're very racist and she turned red vanga vakubvunda hey I'm not racist ndikati you are and the next time you see a black person respect them and this is why I say people should learn to fight because a lot of black people are vasingatauri German they don't fight simelana noramzopinda power kusvika padhore bhawa kunzi you're not getting in and because they don't speak German anongopa tora mudeke already and that's racism indirect that's why I'm saying two things language and be confident and then panyama living standards like I told you okay so and namboita refugees government so I don't know about that but one thing is if you have higher education you have good education jobs are everywhere everywhere unongopinda paGoogle totype out so in 2 days wakutofonewa ma-interviews akutoflya in wakutoita ma-interviews ako and then they come still back to the language because a lot of companies they want to hire somebody who can communicate with German clients depending on what you do so a lot of people vanoya kunoku vanita nursing and nursing yacho inotwa German so chero kauya kunoku okay nursing vanoita because when I first came, you could go to university near Zinsek. Now they don't allow Zinsek anymore. After Cambridge only. So unfortunately, enough, my brothers and sisters who are coming from Zinsek now, they can't go to uni anymore. They're settling for nursing, or they end up doing what they call a college. That's like a year or 2 years before they can enter into university. So even nursing graduate in German. If you want to do an English program, like my bachelor's degree was in English and my master's was in German because of my profession. But still, even though I get a bachelor's in English, my first job was in German. Like interviews, they say in German. My clients are phone phone
kudaira negerman ndakufonera doctor negerman but my advantages ndekuti education is free even kuuni. I didn't pay anything. That I paid 300 euros for 6 months, and that 300 euros is like for semester ticket, with those uni organizations or so 300 euros only for 6 months. That's what I paid. And then medical insurance is compulsory. So for a month I don't pay anything because insurance cover. And then cars are so cheap. In my first car, I mean, of the car, but 500. Good car, no, but 500 euros cash on So living standards are really good in Germany. This is a country that you can be, that you can come to if you really want to have a good future. For my paper. Invest. And then for me it was easy because after 8 years you can apply for German passports. So I came as an au pair, I did voluntary work, I did my bachelor's program, then I got a job, and already in my first job I applied for German passport with Buddha. So I didn't have any problems. And I see most of the Zimbabwean ladies are married to my Germans, my blacks, my cards back on the blacks, and all my German army. I couldn't ask Germany. They are very controlling. My German women, they have this thing, equality, whatever, right? They think they are kind of on top of the men. A lot of German couples, my family, couples, usually the women are older than the men. So a lot of German men that go for Africans, that masculinity in them, and they want to feel, they don't want to feel inferior in front of a woman. So I don't because our culture says should be submissive. Even once that was not the abuse, I still know that your boyfriend I need to cook dinner. But vaskana vechi German anotoenda kubawa agosira mume mwana agofonera murume achimushaudza pakati kuti yawamutora akadaro. That's who they are. Ndosaka varume vava vachizotsvaga vaforeigners. Okay, wow. Saka ndinge tori advantage yokuma-foreigners ukaenda unotowana murume. Saka guys, andi muri kunzwa kwai siyai kuenda kuUSA kana kuti indai kuGermany. kuGermany kwanzi uyai kuGermany kuchineni kuchiri nani wani unoita advantage yekuti kana uri mukadzi varume vachanoda vama-African. Saka unobva watowana munhu wako. 2 kwanzi unoita zvizvo kunoita zvema-OPA izvizvi uchiita zvinhu zvako zveeducation kubhadhara 300 pa6 months haisi mari yakawanda. Kapa 6 months uchita hako degree kana chaunenge uchiita ikoko zvinenge zvichitokubatsira. Saka hanzi Germany kunogarika. Saka vava vari kutsvaga kukuinda chitorai visa reGermany mumboriga UK yawandigwa neAmerica iyi mumboendai Germany. Visa kwacho kunodiwa German ndo chimwe chinhu kutaura. If you go pa website embassy, German embassy website yekuzim, what are some requirements they require you to have the first level of German. They are not A1. So mostly for you to get that visa, unenge watomboenda kuma-German lessons for at least 3 months or that A1 certificate so that they can give you, because you need to interview the embassy. Zvina 3 months ete zvinani vaita avozvo kavaite maningi ayo kui makachitaura sei tinongodzidzirawo imakachitaura wani unongodzidzirawo kana uchida kuinda neshungu chedzedza unodzidzira ukainda neshungu kana wada kunyatso uchida kuinda unochidzidzira ukachigona If you don't like learning languages, don't come to this country. You will suffer. You will never find happiness. Other disadvantage, and I can't go Sis Melly. My neighbors, my friends, or whatever. This place is so lonely. And German's one problem is we are in winter or it's cold like for almost 6 months. It's dark. It's 6 o'clock. 3 p.m. And it's gray because snow and whatever. So in summer it's better because cafe, take up ice cream outside and stuff. But still, if you don't have a friend and you don't know anyone where you stay, you are by yourself.
My previous place where I used to stay, I got in that building for 7 years. I didn't know my neighbors. Wow. Yeah. They don't do that here. But I think it's quite depending on Nogara because you ask me kuti anogara paside apa. Ndovaziva vangu vaona angu zvevakore vachingopfuura nembwa dzavo nichingoti hui moi ilangweji dzavo dzidzi vachidarika apa vachienda kumajogging avo asi zvokuti ndimbopinda muyadhimokati vapindawo pano aiwa never. Kunoko hakuna izvozvo kuti I think unogona kuzvotipera nenzvimbo kune nzvimbo dzokuti unongotokatomirapo kanoti iwe kana kuti muyadhi 1 unotoona mune mazimabwe kana 4 kana 5 handiona vachirenda vese ipapo handowazvona but zvinodipera I think zvazvo zvinongodipera nekuti uri papi. To be friends, like I know, and the thing when I stay here, but we don't even talk like that. They don't help each other. With that issue, like in the first 2 years, when I was a student, sorry, before I go on the town of 3 point racism, apartment when you're black is very difficult. Especially if you're looking for apartment, it's cheaper because when now as a student, I shot my apartment, I maximum 500 euros and it. Unonya toshika, unaona apartment what will kuida. Unengoro one, or I am cards or room or rented, and I should smiling at everything. And then when you leave, also point out, I'm sorry, I can't give it to you. Both of us can go that gandare bliki. Quite in the Makaiko. Well, there are so many stories. Smelly, the other problem with Nigerians that it destroy a diaspora. There are so many stories of evil Africans who have done stuff to these white people, and I don't blame them. Most of it, I don't think it relates to racism. No, some of them have really had bad experiences with black people. Somewhere else. That woman, somebody stole from her. Yes. Yeah. And also on a safety problem, you attack I my father is sick. Now in that yeah, true. I understand you, Papa. Because Cherokuno Zingoriko, Sakutongon's Makwe. Sometimes you find that Zimbabwe is truly speaking. Akawanda, Variko, I want a crime, but Vakawanda shall a crime on Shantira. But in Ninya Kutis on Baskiti, one in Ninya, Ivan, Toreva, Marifa, and one of us Namakota. Tinikakonzi. Tita mwons TSM rimatoti pakangonzi paita drug dealer hapo rikutengesa drug kutonzi batai vose mafona masengadzi isa hapana munhu tengesa madrugs atizvisi zvemadrug asi ita kutopindawo muprosify saka I think that one ingori problem iri kwakawanda iyoyo. Saka pandaitsvaga pekugara ipapo what I wanted to say about neyaMazimbabwe ndisabatsira kunele ndakachengetwa nemanigerian inini kugara mumba memuibho andisingatombozivi kuti musha kwavo vanobata mushonga vane shrine kana chingi akanditatagina akanditi my sister you can stay here until you find your place ndo vanhu vakandichengeta and I know Zimbabweans then hapana muzimbabwean akambobva akanditi and I was not staying kumba kwevanhu for free like I was offering ndinopai mari yacho yandifanira kubhadhara irent until find a place because I was working. But Sis Melly, Nigerians, all the help that I ever got in this country, Nigerians. Nigerians, the person that signed for me within Kwanzaa Pinda ku uni because if you want to go to uni, you have to have either 8,000 euros in your account blocked, or you get somebody anushanda anuwana income iri very good, and they calculate it. Then that person signs for you kuti ndiyari kutora guardianship yekutata kubhadhara, although the person doesn't really necessarily have to pay anything, but signature iyoyo is very important for you to get a student visa. Murume akandisainira Sis Melly Nigerian, I don't even know his surname up to this day. Ndakamutsvaga ndida kumutenda, I wanted to pay him
honestly avoid that because he told me the only thing I want you to do for me is graduate, have a good job, and have a good life. Wow. Yo, thank you very much, my sister. German, at least itakuziva kuti German wakamira sei totouya ikoko. Thank you very much. Thank you, Sis Melly. Thank you, Okay, my bye. sister. Bye. Right. +44, hello. Muri sei kola. Tiudzei kuchando kuri sei. From my experience, when you want my experience, I got up there now. Inini ndakauya kuno 23 years ago. Handisi. Ndakabva kufamily yange iri nani kuZimbabwe zvokuti mune vasikana vebasa dididi patauya kunoko kuUK. Ndauya kuno kuUK, it was a completely different life for me because ndawaendera about 19. Saka kwakutanga kushanda kumanursing home, ndakashanda basa recleaning, ndakashanda muhotera mandaishanda ndichicleana ndichipiwa £1 per room. Maona apa ndabva kutokana ndakagara patati vasikana vebasa kuno kwakusvikotanga kuita zvekunoshanda kuchiita £1 per room. Inini wose munhu anga akakura asingagoni kushanda izvi. Pamwe ndaishanda kana kuti 9 rooms pazuva. Ndotowana £9 yangu kwene wese. Maona asi kuya kwandakaita ndakauya ndiri ndichinozoita child minder. Vamwe amai vaida kuchengeterwa mwana. Saka sekufamba kwenguvawo ndakazokwanisa kuita enroll kuenda kuita nursing. Ndakaita nursing. And then ndazoudzwawo chiti imwe sister yangu ndobauya. Saka my experience ndedanga ndakasiyana. Ndakaita nursing, ndakapedza nursing yangu, and then things started to change. Maona because akati gare pandaichengeta vana ava ndobva ndazogara takugara manje pa1 room. Inini munin'ina wangu akanzi ngauya tichigara mu1 room, mumwe achina unoshanda kunursing home, mumwe ari kushanda ukoti kudaro. And then chibva ndazoenda nursing iye achibva azorohwawo nemunhu anga aine mapepa. Saka ndazoita nursing ndaane mapepa manje, life began to change. Saka ndichashanda manje semashandira ndaita pandakatanga. Ndakushanda manje mahospital, tichitambirawo mari iri nani, kwakutokwanisawo kutengawo imba pamortgage. Ndakakwanisawo kutengawo motikari gare kwakutozorohwawo upenyu hwakutofamba. After a few years ndakasikohwa mapepa angu. And then uyo akagota achitohwawo nemumwe wake kubva azokwanisawo kuchinjawo vaida kupedza akaenda kuita law. Saka now she's a qualified lawyer, anotogarawo upenyu huri nani. Saka kuya kana uchiya kuno ndezvekutoya kutosungawo simbe. Maona kuti hazvidi nungo. Inini patime yachinge ndaitambura iyo tichishanda mumahotera, tichishanda mumacare home, tichifirwa ndichembere. Uri mwana ane 19 years. Chembere yawo kuchengeta yobva yafa. Mubva madzipa mubva akazadza madhongodzi pamubhedha. Ototanga kuklina chinhu nachiya. 8-19. Maona. Saka zvaitoda kushinga. Zvaitoda kushinga. But then kune magroups evanhu akazoya kumashure kwedu. Ndakauya kuma-90 something. 96, 97. Kune vakazoyawo gurupu rakazoya kuma-2008. Vamwe vacho vamwe vakazoclaima maasylum. Saka vazhinji vakaclaima maasylum kunana 2008. Vazhinji vacho ivavo vakazowana mapepa. Vanhu ndo vari kutowana mapepa ezvinezvi. Vakukwanisawo kuona mabritish passport. Saka kana takamira pachiri pana tiri vanhu vanenge vari pamastages akasiyana. Kune vamwe vachangopinda ari kutambawo zvekuita 5-6 majobs izvozvo. Koitawo vamwe vakaita sesu taane makore tiri muno taapa nestage iri nani, taapa stage yakafanana neyambuya veve vanga vachitaura veve kuti avachadya chingwa che90 vakutengawo chingwa chinodhura. Unopindawo Marks and Spencer, unopindawo Marks and Spencer unotengawo chikafu imomo because zvaanani life yakufamba. Takatotorawo mamortgage dzimba dzacho. Inini senge neambuya saruone about 8 years kuti ndipedze kubhadhara chibereki chemba. Maona. Saka kana takutaura pane zvimwe things like vana kunoku vanokudza mahara.
Okay. University unodzidza kuti unodzidza but unokwanisa kuzobhadhara and havabati mari yakawanda. And then NHS kana une mapepa ako kurapwa mahara. Madentist futi kana uri low income unowana futi free dental treatments. Mabenefits kune vasingakwanisi kushanda anowanika futi. Saka kalife kacho kari nani zvako but zvinomboma. Zvinomboma. Chakaoma kuno social life. Zvekutaura but zvinezvi manje inyaya yepesa chakakwanisa kuti vanhu vakwanisa madzidzo yakatatu neshamwari yekugara pavanhu tine tumaguta twatave takusanganawo madzimai nechiitawo tumapati twedu chidaro takukwanisa kuonana nenyaya yepesa asi kudhara waitoti ukafamba ukanzwa munhu achitaura shona yatohama yavo ndizvozvo because zvazinga zvainetsa. Wow. So ndo mazivaravira azvikuita asi kusha inini kunzi imi by any choice kusha kwanaka aiwa ndinorongedza mabhegi angu nhasi chaendienda kuzimbabwe mugarimo. Kunaka kuchiri kurembo kanganwa ingati zvimboshipai kana maybe 10-20 years ikoko. Andimona kunaka mati kune munhu asingade kuenda kumba here imi. Kune munhu asingade kugara kumba kwaninga akapombonoka achitaura shona munozati kalife kataigara kuzimbabwe kuti rakaiFaya patakakura isusu. Kaifaya waikuenda kumagrosa pawadira uchinotenga zvaunoda uchidzoka magetsi waingoti 5 o'clock ikangoti ingoti ke uchileta magetsi ako mvura iri tichinoenda kumaswimming pool chaichaiwo maswimming pool ema-community taitoenda kunoswimeko zvinhu zvazvakangonaka so kuchikoro chaito zvazvakangonaka hamene kuti tichazogona here senyika kudzokera ipo paya patakambenge tiripo paya hamene kungomirirawo Mwari nokuti because chokwadika vanhu vari kuda kungotiza vachienda kune dzimwe nyika vachingodaro but ameno zvinhu zvacho zviri ameno ndisada chakatimbonzwa vanhu varida kuenda kwacho kune dzimwe nyika vazive zvavakunosangana nazvo kwavari kuende kuti vodecide vachienda kuti tondo zviriko. Kana wauya at least 10 years depending kazhinji 10 years kana wauya kutambura and then also settle zvako kachitenge patave unenge unozichivanhu vakauya kuma-90 something vakauya kuma-2000 something vamwe makona vamwe vane mabusiness handiti vamwe vato example anaolidza example kune vanhu vakawanda vari kuvhura ma-nesting agencies akaisarosenge olidza iyoyi vakuita kumabusiness avo vaona kune vakuita zvemaproperties mamillionaires avo muuk emazimbabwe vanhu vakuita mari dzavo asi kune vamwe vachiri kutambura kune vamwe vachiri saka zvinoziona nokupadza Hey, thank you very much my sister. Gatinziwe Australia ari kufona uyu kuti ada we represent Australia. Thank you very much. Okay, Hello. Hi, Sis Melly. Morisei. Hello, Morisei. Morisei say. Hello. Tukunzwai. Nditwana Sis Melly. Tukunzwai. Taure. Okay. Ndinofana ndiri ku Sweden. Oh, Sweden. All right. Kwakamirawo sei kwenyu kwana gurundoro? Kuri sei? Mati? Ndati kwenyu kwakamira sei kwana gurundoro kuri sei koko? Toda kuyawo. Kunoko boshe kuti. Sweden kuri bo. Okay. Sweden ne vanhu vanofara ma-Swedish vanhu vari vanofarira ma-foreigners vano-welcome ma-foreigners zvekuti zvisina kana problem. Wakapinda munomu unofana kutanga waenda kuchikoro wanodzidza Swedish ende mahara kunodzidza Swedish haubhadhari chona. Kana wadzidza Swedish vanokupa 2 years language because gurundoro akakurumidza kugona language zvisingaiti gurundoro anombota nguva anga kutochitaura aiwa vanokuisa paserious kuti ufokase Swedish chete atotanga kana kuenda kubasa ende unenge uchibhadharwa kudzidza language yavo
vanokubhadhara. Saka vanopedza Swedish. Vapedza Swedish vanopa 2 years. Vamwe vanopedza in 6 months, vamwe vanopedza in 1 year, vamwe vanopedza in 2 years, vamwe vanoramba vachingodzidza Swedish 5 years. Inoanetsa. Wadzidza Swedish unopera kwemwedzi unopiwa salary. Kana uri nako kumukadzi iadvantage. Unoenda pamaternity leave for 1 year uchibhadharwa full salary. Because advantage yavanoita ndeyekuti kushanda wapedza Swedish chavo vanenge uchienda kubhatisa pipeline vanokubhatisa tax every month. Tax iyoyo ndo inozoita kuti kana uri mukadzi wakaita mwana unoenda uchibhadharwa masalary yako uri kumba. So is entitled to maternity leave. Uko mugero. Salary yangochitambira also. Ya uko mugero. Ndati ukusudeni mugero. Kuna kubosha kuti. Yeah. If you want to be a family person. Strongek. Because tax are not bachelor's tax. You know what? I'm not going to like say, if I have to give an example, Canadian 1,000 Swedish krona kunoko. In India, 2,000 rands to South Africa. Okay, all right. So say go to Notambira 22,000 Swedish kunoko. Manoko batira like say 3,000 X every month. It's going to go to Tambira 9,000 every month. All right. So not what they, but kana pakubatira papo ukubatira you are not holiday money, ne you are not kana wasita mwana pa maternity leave. Pa holiday money papo unpa ogore you are allowed 25 days kutora holiday. Dosa that singangokwanisa kuya kuziva every month. No. Unotodzirongera 25 days it's okay. Ndakafunga kuti muna August ndotora 2-3 weeks dzeholiday kuZimbabwe ndozotora dzimwe 2 weeks kuita 5 weeks na December like that. So we are allowed 25 days in a year to a holiday, and the holiday it's paid. Unopiwa you want holiday money because how much you batira you have not holiday money every month. Maona. Skapa unoenda ku holiday ukozoka uzokuchita kuti hey ndachokoka bedo hey mari yakashandisa unosvika uchipiwa salary yako because unoenda ku holiday nemari yako kaseva pa unodzoka unoita kuwashanda unopiwa full salary. Skapa Zimbabwe Akuside ndoko kuinda manje guys. Kuside ndoko kuinda guys muri kuwaka. Muri mambinga uldo pa Sweden apa. Muri mambinga uldo. Anditika? Yes. Skapa Zimbabwe since which battle was tax. No pure salary anditi. Pane vari single. Kana uri single inopiwa no single parent money. You're entitled to a certain uri wera a single parent unopiwa inonzi single parent money inokubatsira zvekuti aucomplain. atike zvemanya ativanokuaita zvava mwana kuwaita maternity 1 year from 1 year mwana akutanga kuenda kucresh maona mwana anoenda kucresh nokupiwa child support. Ko visa racho rinowanikwe rinowanikwa Schengen wakapinda inonzi Schengen unokwanisa kupinda Denmark, Sweden, Finland. Okay. More Schengen.
Okay. Wow. No one Une visa either une relative ari Schengen, udakwenda chikoro, ukuya se au pair, une ma property to Zimbabwe. That's an advantage, especially now we're young. I know that was teacher to Zimbabwe, because they know Zamana Buddha that's okay. At least you have to show to them push and I'm just being to visit 3 months at the back. I can now pay down the money at talking. I'm talking about apply if you go to school, if you want school, check about and then you take it from there. Guys, musazondinetsa kuinbox mukuzvinzwira information. Paita nyika mbiri panapa. Paita German ne Sweden. But Sweden pama opportunities even kubva kuvisa inenge iri kutora mukombe. Saka vari kuda kubuda monanga pa Sweden kana kuti pa German. Chimboregera ku UK kwakazarisa kwazara. UK avachapi vanhu mapepa maasilamaya amuchapiwi. Kwa America mapepa anzi 10 to 20 years wakamirira kuti uzwana mapepa. Saka unogona ngosungwa ukadzoswa fast. Saka inda ku Sweden kwa unogona kutopinda neshangani visa iro ukatonogarira. Animaona ukatoshanda. Iyo Schengen visa izveti shangani visa. Saka shangani visa rakanaka iri. Shangani visa rakanaka. Unoenda ku Germany, unoenda ku Denmark, unoenda kupine visa irori mani mazviona. Saka kune varida kuinda maudzwa kuinda shangani visa rako woinda ende kwa uchingopinda uchitongoshanda basa kana wanga utopinda uchinda uchindoshanyira munhu ukatopinda ukutowana basa vakuvhunze zvakawanda wanda uchigadzisana pa kwatina chikoro obva wachinda kuchikoro. Saka ndo nyika dzekuinda idzi ku UK kwai kwazara musachauya. Right. Pakanzi wherever you go usatakura mapepa ako echikoro zvekumhanya. Hanzi usatakura mapepa ako echikoro zvekumhanya kana uchinda kwaenda kunyika usaenda nemapepa ako echikoro nokuti ashandi nodzidza zveko ikoko ndozvanodzidza. Saka uchongodiwa ishangani visa otoinda. After every 4 or 5 years, change utore inenge ichiri kuchase kufamba zvakanaka parod. And kazhinji kacho unenge usinotenga mota new one, unenge watenga used car. You know, unogona kutenga kana 2012 mota yakamboshandiswa maybe 3 other people. Unogona kutenga mota yakashandiswa maybe 4 other people. Saka iwo ukazoita uchifai kushandisa mota iyoyo ukamufana kuzoitengesa utenga another one to keep going. Okay. Wow. Yeah. Anyway, mugerisa kola uzorinyora zambe kuinvite ndoda kuuya undowana shangani visa iri ndiuye ikoko. Ndoda kusvika ndichitoshanda ikoko. Aiwa kuuya ku holiday akuna kana problem. Kana ndauya handichadzokiswa. Kana ndauya handichadzoki ndotogarirako. Kana ndauya ndotogarirako ndichakodzokepi? Handichatodzoki. Tokutonogwa utiriko imi muriko wani. Imi muringotonogwa muriko wani tokutonogwa utiriko zvine basa rei. Thank you very much, Kola. Thank you, my sister. Thank you for the information. All right, you're welcome. Right. Asi ndaifarira chaizvo live because ndarepresenta vafana vangu vese manza dzangu sedziri kuda kuenda dzadziya ndakumiririrai kuti muzivo kunanga iwe chowoita wochigara pasi bepa rako nebhilo UK wodzokera futi back palive UK
kwai zvakati uchikansela uchikansela wapedza UK wopinda futi muamerica kwai zvakati nezvakati uchikansela wobuda wopinda musweden uchitika uchikansela canada nenzi australia iyo imwe yatagoya muchikansela muchidaro south africa uchidaro muchikansela muchidaro handimaona kusvikira wawana kokuti ukaenda uzvenyu kunotambura zvokudaro handika saka vanga varipo please mongodzoka beki palive inoi handika motambisa esta hazvisi nyore but vakaenda sei tell yourself that always be positive ende kana ari mapepa ingofaitirao mapepa achona ingoita zvimwe zvinhu zvinongoda kuti ungove nepositive mind kungoti I can do it handika kune akatoinda lockdown sedatanga vakaenda mulockdown imomo vakaenda sei tell yourself that handika unogona ngodi kungobva watongosvika utongoenda pana bhuti vari kundingondifonera pa mirai bhuti ava vane endorsement yavo gaitinzwe alright gaitivanzwe ave vari vari kundifonera wapapa gaitingovatora fast tinzwe kola hello muri sei kuri sei ndikupai kana ndikupai 2 minutes zoti mutaure imimi mirai makadaro hanzvadzi mirai makadaro ndikupa 2 minutes kola taura tinzwe ndaona twangurabvira kufona tikukunzwa okay kusweden zvakare alright kuchipa kwemari kona ikola kuchipa kwemari okay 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 okay